ingazveiwo yogurt matengeni ndatotenga dove ndatonopeka moto saka tachambotaura zvekudistributa latoi nedove. Wow, wakasunga sei izvo zvakadai vakangwara vanana vakangwara hamusi kuda kuonekera ndibva watotaura neiyona chichikuonai hamuchadi. Hello guys, itai muchiwanda tione, itai muchideedzana guys tione. Itai ndimboisa foni mufano kuona dhoidhoi. Itai muchideedzana. Itai chitukane guys, wandai chitukane ma 70 itai tiwande. Twendei murisa vanhu. Udachi. Udachi. Tichatenga sadzi dodo hati tigari mupedza kutaura nevanhu. Yeah guys, handei svikai pa5 waya. Dedzai vamwe guys, admin tegai kamuise kumain live, isai kumain page. Admin titegereiwo mise kumain page. Titegereiwo timise kumain page. Itai muchishare, share guys, share. Handisi kuda kuti mushai muzi tichemana mangwana musadze chichichi ndauya nemukana. Ndakuvigirai mukana guys, ndakuvigirai opportunity, a chance. Ina handingouye. Whenever I come I bring you an opportunity. Anza mude sales lady. Ukagara uri in touch, unogona kungozonza kuti tikuda munhu webasa wewo chitekera. Anditiona. Gara uri in touch. Be in touch. Situda kuti musasare pama opportunities apa. Saka itai muchideedza vamwe. Ari kudya yogurt doi. Deedzai vamwe guys. Itai muchitegana guys. Itai muchitegana zvikuru vari muSA Joburg. Itai muchitegana. Amungangorambi muchingoita vanhu vekungoramba muchingopema every day muchingokupai macontribution. Business ndauya nemukana webusiness kuti muwanewo zvokuita. Handitika? Toda kuti muwanewo zvokuita business. Handiti? Right guys. Tiri muRandburg guys. Pa filling station ndo patiri. Tiri munzvimbo inonzi place inonzi filling station paRandburg pa opposite peRoots guys. This is one of us muZimbabwean ane idea ishi. Zvandinokuudzai kuti hauna kushata, you are just broke. Kushata hako hauna, wakangobroka, wakachona, uri chichoni. Ndo zvaungori chete. Why uri chichoni iwe uri broke? Une usimbe. Mune usimbe. Sei chiti mune usimbe amudi kutsvaga mari. Munoda kungomukira pa social media. Moswera pa social media. Sorry yenyu ndikusika mukati nevamwe but it's the truth. Ndokuza chokwadi because ndokudai handiti. Moswera pa Facebook muchitukana nevanhu, muchicreate maghosti, woenda usiku, wonobika veggie rako life pauri yatofamba. This is one of and mukadzi ari kuita izvi. Handitika pane mukaka wakakora watinoti wodzeko watinge tichidya manje. Aiwa muchiona iyi tichidya. Ari tiri kuzodya manje muchiona. Anoona tiri kudla manje. Saka pane mukaka wehodzeko unogadzikwa pano. Hodzeko munoiziva inonzi amasi original yacho. Wekumusha uya wokuhodzeka uya wokugadzira uya unenge masadza uya. Ndo patiri panapa. Anditi mashona. Ndo patiri panapa. And then tabva panapa anditika panoitwa futi ma yogurts. Ishi. Yogurt here. Uyu mukaka uyu amasi you guys. Do you mind opening? Ndasangana nemudhaya rakangwara. Pana mudhaya rakangwara panapa muchanga. Ndasangana naye panapa. Achitotenga mudhaya uyu. Murisa zvako madhaya. Ndasangana naye nakoti chipinda kati SIS MELLY aritotenga panapa. Right. Onai guys. Wodzekwe. Onai mukaka wakakora uyu. Tarisai mukaka wakakora uyu guys. Isi tikutodya sadza manje. Ushu.
Then indo yogurt. Come on guys. In a business. Takutona mari susu kana tatoda iso. Hani muri kuona business yogurt. Toito yene yogurt yako yari kudya. Indo yogurt. Hani muri kuiona indo yogurt. Strawberry flavor, flavor. Pane ma flavors ese. Tinda pa fridge shape. Tine apricot yogurt ish. Apricot yogurt. Saka iwo ukatenga yogurt ukasikama kuma rain kwa unogara kana uri vacation kuti unotengesa yogurt mumapako uchipima unoita marika. Unoita mari handitika apricot strawberry tine mwe chiri banana tine okay banana banana sina kuona stick banana shelter uya utore ya number ndikupa vanhu kuya WhatsApp kuti tipe number dzamaenda pa vanhu vakaona number dzepanapa vanhu vachiuya banana saka ona ichi ukachitora ukazika mwane vana vechikoro kana uchigara padze nechikoro guys chega ndichikudzisayo right business racho nokuti makangova asi chero chiti madiaries tichanga mchanga mamudi kana uchigara padze nechikoro ukazikana kuti unotengesa yogurt ishi andika vana vanotouya iwe ndinotodza kusupply vana because aumbodhurisi unogona ngoti 1 rand 50 and 2 rand depending ndototenga mari. Linda Lee, yes. Mari yekutenga mamachine hamuna but munoya muhodha pano. Kutenga mamachines azvinoti utesa we cannot be business owners guys. Tinofanira kuita mwana kuzohodhawo kwatiri chidaro. Iwe unoyahodha pano. Wahodha pano wonopima. Pane ma ice cream futi kapana mwenzani wo ice cream sana kuita. Pane dovi. Vanokuya dovi anomukona 50 rand ne 2.5 kg. Wow. Hanti mazviona zvakachipa ka. You don't need to have machines. Iwe unoyahotora pano. Wodi uchinotengesa kwa unogara right peanut butter iri dovi rekumusha chero iri dovi rekumusha iri natural dovi iri natural peanut butter ramuri kuda wachekara kwede unaro woisa mota nachiti tivhure rako iroro wodovhure alright sha wona zvarakaita shamwari wona sha inzwa kunhuhwirira kwaro sha wona idovi rekumusha. And what's the name of the brand? Filling station. Stacy Mutepa, thank you very much. Well done. Ndokugona ikoko. Ndokugona sterek. Inonzi filling station iri PaRandBurg pa opposite roots. Morizi vaka butcher ronzi roots area pa opposite roots ipapa. Anamona. Saka irido iri. Imari chakada iso. Right. Vaka makachipa Okay, so dovi kana chiteka dovi chedovi chakada iso ichi. 50 rand chose ichi. 50 rand. Fiat nice dovi as sure. 50 rand, but mukana ucha uyanzi is close to where I stay. Yes, we am tenge. Saka dovi iri mukaka kana chi pano pa company yenyu filling station. Unogona kuuya pano iwewe. Woita distributor auchapiwi ne 50 rand. Unopiwa ne mari ripasi. Nokuti wooni ngwa unongochogwa ma customers ako uchiya uchitora chinodi uchino distributor kwa distributor andiona unoita ichita distributor wepano alright let's say ukuthi wewe handina mari ye business yekustart yakawanda chitanga nemashoma unawo iwayo unowana antika aunowana iwayo mashoma woya woita oshandira new steam filling station andiona uchi distributor woya ma customer kantoda 5 dovi wombanya pana potra chi mfefa yako dovi opa ma customers uchidaro unengwa kupoa ne less than 50 rand yone ngwa chaja kuda 70 rand. Hands, I love the way she keeps a place clean. I was there. Okashika very good. Thank you. It's very clean, guys. Look at it. Even Minister of Health ikashika pana baka ainache kutaura guys. Everything is on point. Baka chena shokuti uchero pasu utojigira. Anmona. Baka chena shokuti. Right. Kwaita chigubu che ingomans ichi. Ilaktoi. Ingomans ichi. Mkaka ushu. Hands, how many liters chigaba? I think it's 1.5. 1 kg. 1 kg dovi. 1 kg. Then to amas ish. It could be wapa ish. Amas ish. Buki wana. Wana amasi. Ilam ishi laptop ish. Again to bomatu. Uno nakawena. Wewe. Cream yoga memwana. Une cream. Wait, notice kushona cream inonzi. Ine ruomba, exactly. Hey, thank you. Ine ruomba, makuma mira nditazi nyeso na nchimo udamu chipa mudani kura nima.
uya kudya yogurt apa achagoni kana maiwe zvonaka naimi nani chingopedzisa zvonaka guys hanzi wodze kumaomachi uya kuno utenge unonga ine kontena yako vanokukandira mukati mekontena yako une mafuta unonaka une mafuta unonaka saka guys pane umwe ane mubvunzo here pane umwe here ane mubvunzo hanzi ndabva ndanzwa mwoyo yes tesi haungatadzi kunzwa mwoyo because uri kunaka wena ende unonaka kwete zvokunyeba right guys muriko here vangani vari kuuya kuzotenga mukaka panapo uyai mushande panapo uyai mushandire pano kambani ichi muite madistributors uyai mushande panapo vangani vari kuuya kuzoshanda kuzotsvaga basa panapo mudistribute vangani yes my love never likes to kumaona are they only for now yes they are only in Randburg for now vari muRustenburg chete anoona zvakarongeka ufunge hanzi motinisa moyo hanzi vari very friendly yes she must be friendly because vanoshanda nevanhu vanofanira kuti are friendly so maiti mune juice yandi hamuna kugadzira haikwanisi kubuda ndi hamuna kanavisa muchikapi pane juice futi guys vana vechikoro pane juice vana vechikoro vane vana vechikoro zvikoro zvavhurwa antika zvikoro zvavhurwa pane juice yavanogadzira juice futi panapa anomaona yes come and see me Cindy so I live close can I come and see you we are any chokungoti kuona we are Cindy so tete we are that's juice andisi kubudisa face it's fine andisi kubudisa face wow ijuice ichi iyoyo tropical punch wow Hans takes from Joburg. Unongosvika unoburukira ipo panhingikiri paRandburg chaipo wongobvunza kuti rutsu iri papi. Hanomaona. Kana wongosvika parutsu chete chatoona pakatonzi filling station. Randburg kwete Rustenburg Randburg. Ijuicy. Mwewo fila nditi. Juicy vanofila saka iwe kana wakangwara manje unotenga izvi nezvigubhu 20 liters wotenga packaging yako wotenga zvigubhu zvako zvaunoda size yaunoda unogona kutenga hafu yeichichi kana kutenga chigubhu chakadai so andiona kana wakangwara then iwe wotengesera vana vechikoro anomaona wotengeserawo vana vechikoro unongotenga ne25 liters yako andika iwe wopinda mumaplastic motengesa maplastic mai wotenga zvigubhu anomaona wopima zvigubhu zvazvi wakutotengeserawo vana vechikoro wakutoita mari yako uri pamba anomaona 5 rand kana mheno mari yaunenge uchitengesa andi mazviona saka juice iyi guys iripo aromba runaka saka chatengesedza chamwari tengesedza timbo chaiza nemukaka cha vari kuuya wonane mukaka nenyama zvisanganisha sanganisa peanut butter iri kufamba guys peanut butter iri kufamba vanhu vari kutenga peanut butter imi muri kungochema nhamo muri kungoti kwa ndibatsireiwo unoda magetsi hatirambi kubatsira sichibatsirwawo zvichiitawo zvisomething chibatsirwawo uchiti zvaramba vatotenga madhaya uyu mudhaya ruchu watawana ari muno uchi mudhaya ru tatowana ari muno achitotenga zvake motenga muno kagood ndokungwara zvako iwe ndokungwara batsigwawo uchi zviri kuramba but une chaunoita guys handimaona batsigwawo asi une chaunoita majusi osayo guys majusi ayo wakwenda iri bhosha nice to see you too like to know you unondudza zita rako Tracy Moyo aiwa ukandikazonawo uzongwesa comment ndini uya uripo here pacomment andizi obva wazoti ndini Tracy ndobva ndazoona wofamba bhowa unogara padhuze
usiku yako ndizvozvo distributor ndinokutsvaga mari. Ine mazimba akawanda kuCosmos City andi kune mazimba akawanda kaCosmos City. Inoita mari shamwari, inotsvaga mari, inotsvaga mari chekumirira hapana, inotsvaga mari. Ora sharp sharp. Peanut butter 50 rand chihombe chigaba. Wakuta yogurt. Are you okay? Avatogara paofisi pevanhu makutotendera muripo. Aya pakanaka guys. Saka uyai mu 50 rand 1 kg. Amungakundi kuti kuorder nemasasco guys. Nothing. About what? Baby? Peanut butter, yogurt, amas and things like that. The peanut butter is nice, no? Serious? Wow. Not yet, but I'm gonna test it today. I'm gonna go with it today. Huh? I'm very happy when I hear local people saying it's nice, because normally they are used to this sweet peanut butter where the black cat where they are putting sugar inside. Black cat and actually why we talk it's sugary and it's not that strong. It's like wheat. It's got this one is like peanuts. Yeah. So that it's peanuts. Yes. Rustenburg. Have you tried the yogurt? Is it yogurt? Yogurt is nice, but they don't put enough sugar. I know you like sugar. You like sugar. You like, but yogurt is supposed to be sour, mus. Hey, yeah. Serious. It's not supposed to be sweet. 10 minutes. 10 minutes. What's in the nyama? This is the nyama shamwari. Shamwari. Uchaka sa mkomana guys. Uchaka sa murume. Ndukunyakanisa. 50 rand in US dollars imari. This is even cheaper. I made that $5. I mean, can afford $3. I mean, I don't know. What are we buying, Mamoy? Swanda, I'm not buying it. I want you to come and buy so that you can. These people can also make money from their homes in the comfort of their own homes. They can make money as well. You can be a distributor here. You come and buy. There's milk, amasi, there's peanut butter, there's yogurt, there are juices. Yes, and then they can make money from their own places. It's cold. They're not making ice creams, is it? Asi beti ka musana ndijerera machaisi mbiri kune live related. Okumana every day mukune live related. Ani mwana ndikumara ndiri kujobheki ndichazorova ka ndima ndakananga kwangu kumaprazo. Manje ndicharova ndima ndakananga kwangu kumaprazo. Saka ndimurutse ka kuti dzokumba. Mubva dzokumba. All right. If you sell it yourself, how much are you going to Peanut butter. charge? Yeah.
No, now if you want for resale, now you have to speak to them, you negotiate now, so that they won't give you the same price. As they are saying, Kuri, you can come as a distributor. They'll give you at a lower price. And then give how much? Then we come in. Yeah, pretty girl. Manje vamurusha number one ga munozogona here kana vanhu vakawanda. Oh, I'm so one. All right. Hence, you can only see the green flow shows the products. These are the products. We have yogurts here. This is a yogurt, strawberry yogurt. This is strawberry yogurt. It's very nice. Nkaka ndandichimwa pawodzeko ishi ndandichitomwa zvangu nkaka. Nchaona kana takudya. Unaona? Then pane ma juices. Vanogadzirira ndomo vanogadzirira muzimba ari kuita izvi. Mumwe wedu ari kuita izvi. Anomaona. So this one vane juice unouya necontainer unopuwa yaunoda unogona kupuwa ma 20 liters chaiwe juice unouya necontainer yako. Then pane strawberry anti then pane inkomans ishi antika koita mukaka uya unonzi wodzeko wakakora wanda ndichimwa uyu une ngikiri une ruomba antika then koita dovi antika koita peanut butter rekumusha chairo ichi ende ndikarivhura manje manhwirira rinoita vara ndibata ngikiri peanut butter rekumusha ichi ya ndozvita zvakangwara zvamuri kuita izvi vari kupatina hanzi tutu ngatisangane tutu tinde kunoodha tinde yes zvamuri kuita izvi ndizvo chaizvo itai mapartnership mucomment section imomu hanzi well done nemadhimini enyu dekuuk right iyi ndowodzekwe yacho ishi mukaka itai zvamuri mutogona izvizvo patinai mopatina motanga business renyu moya pana pabo motaura tabva kudiaries anoona motaura tabva kudiaries mapatina moya pana pamopiwa discount yenyu then you start motanga unotengesa you start making money. Ndakuzoti ngazvirambe uchizama guys, ngazvirambe uchizama. Zvikaramba unozama zvimwe but zvazvira azviome uchizama. Andiona ngazviome uchizama. Chishuwo changu denda ndine mari. Ndade nchimboti mose munosora mchituka vanhu paFacebook pamaghost ndombokuvhurira imwe nomumwe ndomutengera 20 liters yake yemukaka wehodzeko wosora uchitengesa kumaraini womuka ndikupa start wosora uchitengesa mose munosora mchituka vanhu ndaingoti huyai kuno 20 ndokuti unongotanga nebhaketi 1 chete kana kwangwara bhaketi 1 ndochakutengera mabhaketi 2 uchidaro andi munoona uchidaro ari serious ndogona kutaura nemamwe madhiaries ari pana UK, Australia, Canada ari pana patobatana handiti kumeka shoti umwe nomwe wopika munhu wake 1 wanotengera hatikupi mari tokutengera riri bhaketi sinongobhadhira kunoko iwo yawotora riri bhaketi rako pano woenda kunotengesa. I think guys we should do that. Ameno guys how mozvona sei let's support umwe wedu 1 2 let's create employment ndokuti maybe demand yekugara tingori palife tichipema ite shoma. Uyu France adapatina newe France uyu ari kuti anogara kutuseni kunoko anopatina newe patina naFrance shumba resu British chinonga 1 wako womucomment section ndinonga 1 wangu tinobhadhira straight kunoko iye anongoya kuzotora buckets hakuna munhu anopiwa mari maoko vari malocation aCosmo City imomo mumidrand iyo ine kupira anasoweti kure ma 15 rand vanasoweti vanatembisa munoya mokolekta pana modzokera kwamunogara ndinotengesa kana uri kunana kumwe kwakati kure mbija unoya wotenga zvakatowanda hanzi order for me asilizi ati order naro kuUK ndikutaura vanhu vari local vachemboisai malafu nemalati tikone isai zviendi isai maoko tione vari local vasina kana uchizati uri local hauna chekuita uri kungototsvaga chekuita imboisai manhikiri zvimaoko mucomment section mutione timakawanda zvakadii paita 1
Yes, simave. That's the way yatinogona kuti naye kuti vana vasimuke vasiye nyaya dzokuti every month kuchingodzi problem munhu ngaachitanga kutengeswa kuti wodegwa bhaketi rake remukaka otanga kutengesa. Pane 1 2 linear mutare 1 2 gaitione vamwe anzi how much bucket right takuda kuti bucket imari irehodze 20 liters Where's mine? I'm saying number 7,000, number 20 liters. Well, when not sure that is the bucket imari. So I think most of the test out imari bucket. She seriously can take it as usual. Tia Batsile, Baka one or other. So that when I'm bucket water quit also, which needs up and up. Oya uchidi 2 liter amas mari 2 liter mari anzi mari tuza owa bacha chituza. Thank you my admin regendi pin. About 160 amas. What's 1 kg plus the amas? Ye thick and cream. Very young. Show and prices. It's one stop, but there is a cooking oil. Abarugwan. Mukaka 2 liters ye amas 2.5 liters. 2.5 liters equal to 22 rand. 2.5 liters equal to 22 rand. 2.5 liters is 22 rand. Askana uchi order unoorder 19 rand. Kana uri kuorder unoorder 19 rand. Anditika ende tozizati amasiko zvinezvi ingomanzi amasi yakuita 2 liters yakuita 27 rand kana 28 rand. Ndopo the price yacho saka vakachipa. Kana vachiti normal price yawe 22 kana yochi order 19 yakachipa kai. Yakachipa. Yakachipa. Saka moya vachatipa price 20 liters kuti mari because kana raa business yokuti wauda kuorder andifika mochi munodzikisirwa mopiwa zvakati dzikei mbijana kuti wokwanisa kudiyo kutengesawo. Yes, they are cheap incomers because shop right chako chako kwakuita 29 rand 30 rand 2 liters and they have 2.5 haisi 2 liters 2.5 and unenge wabuda mu-organic mombe mu-organic cows ndomwe unenge wabuda unenge usina wabuda mombe dziri kubayiwa majekiseni idzi unenge wabuda mu-organic mombe no aiwa UK havagoni kudhilivha zvinosvika zvaora hazvigoni hanzi ngavauyewo kukapa vachauya vari kumbosumukira vachidaro vachasvika vachauya. Zarakwasataita zvishamwari toda kujeza nokakaisa dovi I think dovi vanokoria dovi I think vanotumira hanzi munotumira dovi here kunze chikafu hanzi makori angabvumi chikafu unless vadira vayo zvitarisi unona pepistoko havatarisi zvezvezvi mukatumira nepepistoko havatarisi zvinhu izvi mukoza plastic yepekumuvhara havatarisi ku UK I don't think it vanobvuma because vanoscan mafood stuffs I don't think it vanobvuma andifunge but vari muno mulocal muno unokwanisa kutotengerwa dovi rako rakawanda ukadi Facebook page hazi nayo Facebook page ndakupina ndositare ndigirire Facebook page yavo ishi ndositare Facebook page yavo the filling station Randburg ndositare page ravo kune madakona nemafollow page kwavo muchiona kuti maspecial ari kufamba sei kana chimbokanda maspecial hanzi Korea inobvuma chikafu mulocal yes muno muSouth Africa inobvuma
asi kwanzi kuZimbabwe I don't think vanobvuma kuZimbabwe unless wawana munhu wokubatisa. I don't think kuZimbabwe vanobvuma futi kuti zvingoenda nje kuzvokorea zviite unless ukuisa kumabhazi. Anomaona first way Koreas unless ukuisa pamabhazi dovi rako rakasiliwa roenda harinoenda. But zvokuti kukorea neDHL hazviende. Vana first way Koreas hazviende. Exactly by trio. Ndokufarira hangu interest yamuri kuita guys, chiuyai muhodhewo muwane kufamba nebusiness. Chiuyai muhodhi. Sama mchida kutozeya kuRustenburg ende maita laki. Petro maita laki. Maita laki kuti nezvo zvangu tenga ndichi order zviri kudiwa zvemakastoma zviri kuda kuenda kumba. Kuenda Zimbabwe pakaipa. Saka makaritanga rini business? 5 months. Mshango changa. But makaya sini planning. COVID knows our plan. COVID knows our plan. Mukateka saka makadi makaoda kunze. Aiwa mushakabva outside mushakanga zvakadanza munhu. So kugadzira kuti like makatotsvaga from scratch everything here zvakadanza from scratch. Makatsvaga mainjiniya Yes. Okay. All right. Asa mnakurowa pasipetso ke makabanisa. Ndizvozvo imari michinuriwa nomwe. Okay, all right, no, it's fine. Yeah, it's a good investment. And it's a long-term investment as well. Saka maizoziva here kushandisa mishini yacho. Makadzidziswa nemakambani ziwayo kuti munoita so. Makudzisawo vamwe. Wow. Okay, that's nice. That's very nice. But Marinda was already say, all right. In a business, that's not do that. No, you don't do that. I just central in a business, but you don't do that. Bolado. Because you don't know what to do. Opanse bupanze, Hans vanetse bupanze. Tinile no bench ready. Regaiti zigare ba bench tizvidlire. Regaiti zvidlire. Kokuhle. Bien. Doi. Bra. Diziri. Kaiti zvidlire. Wagrila nenyama. Saka tuti nyama tuti mkaka edi wakaoma sha. Avari kuzvipondanisa dza baba. Baba ndoda kuzvipondanisa dza. Fura ngachiti pamburegeza makati tione kuhla panapa. Tione kuhla. Ndoda kurwa mkaka sha. Ndoda pa live chat. Vorpere mkaka. Kama tichanga mtida kudla kashapisa. Wow. Toja tese, ndifana wangu, tese. What take away? Ekusa mkaka. Aiwa iwa anokupa. Ekusa mkaka ka. Aiwa chure ekuisa sadza properly. Oh, ndikiwa. Mvura mai. Mvura shamwari titrove sadza. Usana kumazisa. Ndakuvakilesa zarini. Usana nevhiki ya 2 weeks. Usana buje sadza. Asiso rijikawo. Imi hona mkaka uyu. Imi. Azizo kutamba nazo. Hadi unalira mchikaba ini. Iwe chidira mndiro, ndozira mchikaba. Ndoda kutizira mumachakabuda mu. Hona mkaka uyu guys. Azo kutamba nawo. Hayo unonaka shema, unonaka. Unonaka.
Une mafuta. Hands yet says but when was that? No, see, last week. That was last. Never that much. Says the papa knows last week. That was last week. Nando's. That is last week you're last week and last week. Never that much. Says the papa. Ko number go there decide. About decide. You just show kana mruone do viche ucho no one it. Munota nei. Abadi decide. Uyu mkaka uyu. Sio udanza mjigaba masara wakawanda upi kandi muwedzera ndi muno murume. Kandi muwedzera. Uyisa chiri kuti. Ari piwe wesa. Muze kuti pana apa uzodla. Hanzi which bus do you use kushibira gweru? Pakawanda tuchimira mbashi tishanga bus akawanda. Bore kuyeru kesi. Mushimkaka uyu. Amanzwa moyo ka? Yeah. Thank you. Talk upon a minute table to get some up. Abana jishe kuti kana chigaba chokuti misi tigogeza tingodini. Zvingabe nani ari gaichile guys. Tazvilira pajoni hatiwiko Zimbabwe. Hatiwiko. Musofungotiwe kuZimbabwe hatiwiko isu. Tazvilira pajoni chichisiko kuno. Nandiko kote chigaba. Mlango kote chigaba. Utene nyama nyama. Ibifere. Yeah. Kwenda ili gaiswa marinate one. Ibu beef. Esa. Beef nyama inokudaka daro sina zvokuzwa masosi. Masosi kuti asisuda ichi bodo. Inozi ichi gango cheche ichi gango iya. And it's not fair torturing us. Ayo wakana guys, miraitidle. Miraitidle. Kwa hey kuZimbabwe. Atuiko isukodi. That's so. Hana. Into tapira nyama hiyo. Ndio anaanza nyama hiyo kusafisha. Amani ngoda original. This is kila mwana. Ndio ya notu damage. Ndio ngadi wale double extra. Joro chilizi. Chakaipa. Yep. Bom. Andu msadaro. Kelly, thank you. Chirege tete makastoma. Ona makastoma. Kelly yauje anda akisadza manjiro zvinonetsa. Karasha martiro isadza. Burasha tiro isadza chamari chokumirira hapana. Thank you. I think I completely unfazed. She's playing. Oh, maybe I got a very good right. I read it. Nampak ni mkaka. Halu jangan. Asum jaku baram ko menze kje ni momona. Ziraka wani seri usha tupezere. Kutanga ni chine nyama yakani mkaka. Kutanga ni mkaka. Shikasanga nacho so ichi dibingishele. Zongunda ndo makazijele. Saka ukutanga ni. Nitanga ni nyama. Usaka nombeza pasai mkaka ndi. Siwe. Mutu unogoda kuzoita isina mira mushi. South Africa. Adi yesa takameti. Adi yesa joina. Adi ngasa ndrakawanda. Aya ndrakawanda sai ngone nyama. I want to nyama. Hambi nyama, uri vegetarian. Did vegan? Kwa. Mulinji? Vegan. Lajozi. Benyo za mtoji nyama. I would have been that last day. Maybe because nyama. Health conditions. Okay. You're off for a while. Yeah, it looks very good. Yes, it's called barbecue. Very tempting. Can do it. I'm not going to go like. What's the word? What are you going to Mutungurwa tozotora nato.
barbecue sauce. Ini nyama inodai yangodaro original. Ngati zvimasosi zvenje kumarinze. Aiwa, ini nitoziva kuZimbabwe kutori vagango paBryston nyama yakadaro salt chete manakira inoita. Lucy, vachatipa price ye20 liters vachatipa. Mukaka, aunaka mukaka uyu, unonaka. Ndachibvunza kakati naisa totanga nechika itanga nenyama pesa nemukaka. Ndikati bolato. Pasizani popo watiponda shara kawanisa zati. Asi aweza munhu murume unovata uchijima unogona ngori lako. Uchijima zvemu. Ko tinoita uchijime. Uchijima munhu ka wachataka iriwaskedemu Ngora shanta munhu. Wasowe. Ayo screenshot mawana basa ka? Ndena vura buti. awukam Rakavhurika iyi. ndagara Wagarra ki. Ama screenshot na wana maha. Ama screenshot na wana basa singana. That's why I'm going to screenshot. Tiri kuri sokonda, tiri kuri famba, hatisi kumira. Sasa tiri kuita kwamba naro. Choma riko big tinga madzinga. So no juice is rani. Tinga madzinga na bisi maro. anti pamasho aya isinya Anzi bolu ngwe resime na mati papa tawane jara. Ahoye ngwa. Sorry. Anzi na tresimo chingo do bimkaka latu. Ngahandi kuna wazikuita. Angelina, anzi mwana mene. Wakambona kokera mnachidya. Zara unoita. Chero wakaguta unotowanzara gete. Kokera mnachidya. Anzi ndati mulipo mukaka ndizokupai mari. Lucy Mirandinsk. Unogara kuRustenburg kupi naye Lucy? Ari modhodhe wako mukachumo megzanti hadisadza. Saka isiri kudya sadza tiri panze yafarika sadza. Saka ndezvakesvo. Unogara kupi kwacho naye Lucy? Tazaifa ngoja tizishara rinonaka rekudya pamwe chete. Iri rako rokuti mumwe nomazvike ega rinake. tetingasazira chingwati muchacho Rakawandisa chamazita. Icho rivharako. Rivhare. tozoripana Haushaya kupa sha. Ngorivhare. todezera boys Ansiri na murisem. Murisa, murisa. Look fire. Ukuva pa Joni. Wewe uZimbabwe, Zimbabwe. Awu kwazo. Abuni kwazo. yayarwaza Wakakaurisa nguwa usamoyo. Munga kuZimbabwe. Corona sauye. Munda kuti corona sauye indebe. Corona ngayauye chile nyama. Nasina mari ngokoreta nyama. Mozobhadhara papa. Corona yorega kushanyira vanhu nyika. Ndikwa corona. Hano kukoreta nyama. Ukakoreta nyama yako papa ngokoreta. Ngodzari baba hapo. Akaenda kuJoni. Ndichazobhadhara. Lazilira nenyama yako every day. Next month uya kuti asati wauya baba mabhodha akafako. Ukwata imwe kuti
Oh, je m'appelle Dakar. Tu vois quoi déjà? Tu vois quoi déjà? Happy birthday, precious. Ora chilusi. Nina ndoti vari kuti mari. But asati ambo latinzwe. Handina swata. Ndatori jikasira kunasi. But nyama yacho kuramba kupera kashamwa. Nyama ine naro. Amundujwa. Ndikudya wani. Namzingwijwa. Nyama ndikudya shamwari. Nyama mati. Uzoti nyama ine chamdumbu. Nanya kujasira. Vari kunhonga wani nyama asi koda sikamboshingira kupedza zerese ariperi toshingirira kupedza Alia ndiratimbola ndakutana uda mukaka manje izvasungeda gurundoro izvi gurundoro anopedza oga titirishazvi no times 2 portioning unotsondokota hadzaidzi Aunamati akadai muzati mazimba. Obvious kana machangani Mama ofurota kwanda chimubeka kwa. Paizobiwa zvoti dzishendera vaMozambique avanzodiwa vaMozambique izvo zvimamota zvimachi Ofuroti kazi. Mama muZimbabwe ndone madzimai ari kupinda pane pazotenga business guys musadaro so tapinda kumukaka manje tikati tine kamera munyatsoona muzoti kwai kuda pamotori vanhima titati chiladzanika kuti kwai vanguda kuri vanhima ya kakanonako apa unovavira sei Awa nyuma kwa. Akachini madiamonds usaina asha nyama chatoputira cha Tunokuwa rumbe. Tunokuwa rumbe. amwe kana urova kuteni Apa ya zini manja tunushika. Ndio wao kufanya rumbe. kunzwa waiguje Tunopa polisi. unopaka mukoma nedu asara chiri pama machira edu ya asara chiri pama blankets shamwari vhura sadza shamwari nditoda sadza ini iwoda kuti ngambovadaro aiwa kana namabona kera zvine gono nadza zvigumwe de unanzwa futi de reka ndingobvisa ndiriso ndasara unopafana vava hi how are you I'm so starstruck. ausinabe pakamera uisaikonga uri mudhuse zvako mudhuserizeo Look at Basera. undanza kwa zviti ndiuye here ndiri mudhuse Look at Basera. Even Bagaya Zvandaka, Takata Zambuku, but I knew what she was here. Look at it. musheka njani zviri sei Oh, you look so good. You look even better in person. I look better in person. Kamera indibvume anditi Yeah. kamera indibvume Just Mavakadiwa. Hapo. And it- vanatanaka popo vana mhofi imi toziva kuti muri papi takuziva hedu kuti muri vanani hanzvadzi yangu usadaro sotanaka tiri kukuziya sha ende hausi muarea munomu usadaro ngatizvidyira nemukaka izvi Someone's made a Mariko Mukaka. mukaka uyu vanhu mari 22 Rand Wakadai. ichi
awakawanisa upedzi ukuwanisa mukako However, normally handibhatike during the week. o So ivo vanovhara Saturday kavavhure Saturday. ovadaro Vanenge masavada. Pana masevhigeri. unoita appointment Vanovhara Saturday. But all right. amascreenshot nhasi wawana basa maghost mawana graft ka ngaitikupei basa ngaitikupei busy tikupei basa ndozvamunoda kana ndozvadakagarira pafacebook nungaka Une nyama. kudya inyama Kana ndachangobva kusvika kumba ikuzvo zvindotomwati. magi ari kutodya hanzi ndidusere auya kumukaka haazi Ini ndonitsindisa. haazi matora here mascreenshots akachanaka popo ako ndo basa renyuka toraika mascreenshot acho tikupei basa tanaka My goodness, nditoita hero. Ndoidoi. Wow, she is. tanaka popos zangazi watora here screeners haati kudya tiri kudya aiwa tanaka pana pausvike because iwa usi muno tanaka hausvike because iwa usi muno ona ndiri pamidrand parandbeg chaipo pamouye werandbeg chaipo ukangoti pane roots ndepapi paopposite roots ipapo ndo pandito azvinekenyeda magate lucy handizambota makeup inonyemba iyo makeup ipi lucy what makeup ndambota makeup iyi very natural handambota makeup zvachose handambota makeup kana kuti chichoda kupindawo muchisho ichi kaka zvine nyama handadla nhasi ndadla vakumana ndofunga ndichafamba ndichingozvibatsira murodhi ndichinda kwangu kumapurazi kuratendei kusitadya kashamwari pana parazoti asi ude wachishingira wapedza kaka zvinoita kunge tikutsvinya ona zvoita kunge tikutsvinya nendine makeup nobota makeup ini handiziita ari kuti makeup maiwanepi tanaka ndopatiri panapa tashanya panapa saka zvokuitika gaisina zvokuti mukuziva tikushandidzana pamwe chete nevefilling station ava vari kushandisa vari kugadzira mukaka uyu vari kugadzira mayogats aya vari kugadzira dori tikushandidzana navo. We are in partnership, they are in partnership with SIS MELLY's diaries and brand ambassador wavo anova iye doidoi ndo brand ambassador wavo ekeli ndosaka akazvibayirira pakaunta pamari papa una here pakagara mwana wako ndo paakagara ipapo. Tanaka vadhiyo vanomboteerera zvinhu zvekusocial media here havamboteerere zvinhu zvekumedia because havana nguva nemedia yavo. Yesi tariro murisa uri sei havana shungu nezvesocial media yavo. Anombokuvenga ini Tanaka wakambona ndichikuvenga ndivenge munhu ini ndochimbozamadira ndai kuita mazive kutanga ndakazongobhoyekana pandakapuwa screenshot chinzi because I used to speak highly of you kachiti Tanaka igosti riri bho kana usina kuri cross haringotange munhu chichichi hatichingotaurawo imwe yaye ndakazongobhoyekana mumwe musi ndaona nematauriro ndaiti sha nyama yako sha nematauriro ndaita highly of you kwabva kwaya munhu escreenshot zvikanzi onai Tanaka wenyu wamaiti chichi anga chikutuka achiti kwanzi makazvimba munogwara ndikati mutoridzei full picture yansona kuti lockdown ndakafuta zvisingaiti ndakabuda kubva musaizi 36 kusvika musaizi 40 munoexpera chiyasikana kutofuta nekumeso nemahips nemagaro anonoza kuti ndainzi ndinoisira magaro rewe vakazoona kuti handisirika ndakafuta muviri unoza kana ukasimba unofuta muviri vese ini ndinofuta kubva kuzvigumwe ndigofuta kubva kuzvigumwe ndigosvita kufuta kubva kumhino aoni mazana akakurisa yakawedzera kukura ndigofuta kubva kumagaro ndigoita hipu zvese ndinofuta ndakaseka ndikati sina kuda ndishuridzira kugwara shuwa sandoda ndisandogwara naye musandishuridzira Tanaka iwe zvakaipa musandishuridzira usandishuridzira kugwara iwe unoti kugwara kunonakidza ndidi kugwara ini Tanaka ndakapiwa andambokuvenga Tanaka ndinombokuvenga aiwa akufuta ndafuta hangu izvozvo chichokwadi zvino chinoonekwa nemunhu wese ndinogozvivanza ini ndichigara ndiri palive muchindiona
Andambokuvenga tena kafunga ko nix never. Never ndambokuvenga kana. Kana. Azi makanditerrorist megurimbi. Andaitukana here tena. Andaitukana here. Tairo taitukana zveyo kangoti ndogwara ino wakati kwai zimeli vakugwara here uchinditaura mhere kumagurupu kwenyu kwamunenge muchiti kwai zimeli vanogwara ona izvo vakaita kavaende vanotestiwa. Ndakava nokuseka ndakambona kutsama asi ndakazova nokuseka ti zvakaoma chokwadi maona kugwara kwangu pafoni here rediwe musandidaro musandidaro kwai zimeli vafuta. Hello kori muzimba kwakasvika kuno kuse kwakauya rini kuno kana pasi apa benji apa kana pa benji muri sei Nani magari? tiripo muri abudhi vake kana baba vake Baba. muri baba vake okay amuoni saka makatanga usana rini 99. makaita sei chii chakaitika Zvambotanga zvinoita shoma ndikasachaone zvinhu ndobva ndakazvituwa nadokta. Okay. Ndobva ati kambo zama kuopareta bvisa yenyu masi kunyosara zvakanaka. Ndobva akazondisa kuchikoro chavanhu vasingaona. Makaenda kuchikoro mukanodzidzira zvechii? Kudzidza chikoro chaicho. Wokuti mudzidze chako. Alright. Saka iwe usunda chikoro here. Hapana mari kupinda chikoro. Mugarepi? Munomu. Wakagumira grade. Anambogara kwakadi basi ngene chikoro. Asi nzvimbo yako ichiriko. Wangodza kupi? Kupi? Saka uda uzochadzokera kumushado uchada udza muno. Komanje ukaenda kunodzidza uchikuru fa unda chikoro kaiwe. Ndidi vanotungamirirwa nani? Pane vamwe. Panani? Pane vamwe. Pane vamwe. Saka ndinga kudzidza kupi kunoku? Ari kudzokera kumushado. Rini? Chani nditorero kama dzidzo zavo shamwari emwana uyu. Angadzidza kupi kuZimbabwe? Kwarare. Kupi kwacho? Mutaundi kupi kuchikoro chinonzi? Tamuka. Uchigara nani? Mama waripi? Mugara mana basi. Ndeti mama wari kupi? Mudzimai wenyu ari kupi? Ariko kumba. Kumba kupi? Kunoku. Mugara navo kunoku. Okay. Fuchitora fana seza nenyama fana dya. Ndoda kuendesa mwana wenyu kuchikoro wako. Alright. KuZimbabwe ikoko. Alright. Manje vanogona kubata here. Mina ndoenda kupabhura guest. Vanhu munoona. Ndambodya izvezvi. Sadzasi. Saka murega kudya. Idyai. Idyai. Ndipotorera kwandingiri chama dzichoza avo. Right, vanhu vekumusha kwedu ava guys, vamwe vekumusha kwedu mwana wedu uyu nababa vake vari pano paRandburg. Pana vati vanogara muno vasvikawo havo vachitsvagawo rubatsiro. Saka ndangofila ngutega nditaure navo ntinzwe. Guys, takutora umwe mwana uyu. Hanzi mwana asi kuenda kuchikoro because hapana kuwanikwa mari yeschool fees yekuZimbabwe. Tamuka, I think tise tinoziva kuti it's a public school. Tamuka ipublic school haitombori private school. So guys, let's take this case upon us as well. Mwana uyu aende kuchikoro. Ngatitorei case idyai. Kama ikwanda ndizi. Manje kada goyu mukada tipe mari mugoche imwe inopera inozoita after 10 minutes zari mari movara. I told you. Saka ngatitorei mwana uyu guys aende kuchikoro. Ngadzokere kuchikoro. Waibhadhara mari? Hausi. Amuzivi baba kuti aibhadhara mari. Saka pana kubetserai. Saka kufamba kwamunoita uku muchipe mabhazi amunogona kuwana mari? Kana 80 to 100 rand. 80 to 100 rand. Rent mobhadhara mari? Rent pane kugura mahara pane kati rakatagwa na bishop.
Ove kuchechi. Methodist. Alright, saka muri kugara mahari. Alright. Okay. Shani ndichorora matichoze mwana wewe. Ndiani manje phone hauna number yaunozandiani. Mai ndotora chi ndodi manje. Ndizokubata papa. Aje phone number tina. Phone ndana yakabiwa. Shundu zokuwana ikupi zvino manje kamiti phone yakabiwa. Handigari muno mujobeki. Mati munotenderera apa. Munogona kuzouya apa pakana mawana phone number musiya kuna mai varuma vozodisendera. Vanogara pano. Vane shape iyoyi muZimbabwe. Iyo handiwapaona. Unongoya pano kuti mama ndichendeke ndivaudze. Muvaudza tozva. Ndovaudza muya nephone number. Vana zimuswe Friday. Mukamoni pa phone number yandotaura nemi. Ndi mwana danda musharini. Taipogeza tadi padzakeni. Mukave pakamboita luchi lockdown. Saka kuanzoka anoenda nani? Kumuja. Anoenda ega. Uya kawega. Ngaende kuchikoro mwana wamwe ari kuenda kuchikoro. Ngadzokere kuchikoro. Saka chachakamisa mari school fees nemari basi. Sure. Ndokutsvagira mari yacho modi ndokutsvaga amfarira yandigare kuno kuinini. Andigare kuno ini kana tega ndikupe number yangu. Anditi ndozvingatoita ndi. Piwa pen, ndipiriwe pen, ndivanyorere pachipepa. Andiziye tadaka andigare kuno kwandiri kuno kwandiri. Nditori kuresa nekwandinogara. Nditori kune mwe town. Ina ndigare munjobheka ini. Producer dar. Nebepa racho address and children ndakapiwa address andigare kuno guys. I don't know much about producer dar. Andigare mujobeki. Saka kuti kuti vawana ivo ndovapa phone number, ndovapa number yangu. Vakawana phone ivo vondifonera nefoni iyoyo. Ndoona kuti ndovabata sei. Matumara mwana ende kumusha ne Friday. Wakuti ne Friday. Iko zvino zvikoro zvapa pipisa zvinoita kuti zvikoro zvakavhura. Watovhuka zvonosvika amurasvika akatotangira ipapo. Alright. Namba yangu ishi. Kora namba yangu. Ndogara ku Rustenburg. Kubi? Ku Rustenburg. Ndakufonera iyi. Kune imwe foni yakaenda unogadzirwa. Foni ndayo nayo yakabiwa. Kuti ndaitori kuhospital manje. Ndakazobatwa neBP nenyaya yefoni ngati nda kuhospital ndakatoadmitwa manje. Alright. Saka ndichazofonera kana tora imwe foni yangu yakagadzirwa. Ndifonere aende mwana aende kuchikoro. Ndikufonera ne Friday. Ndifonere ne Friday mwana aende kuchikoro. Anditi. Ndifonere ne Friday mwana aende kuchikoro. Ndifonere ne Friday. Motora na mai vacho. Anditi. Ndi step mother vake. Ndiri bamini. Imuri bamnini. Okay, ndi muninga muri muninga baba wake. Alright, baba. Antina hangu mari yakawanda 200 rand munoona tumoita sei. Maita basa mara kombore. Anditika. Maita basa. Alright. Kombore. Alright. Maita basa. Alright, zvakanaka. Muzowedzera waka 200 ne80 kuda mari yamawanawo inobatsira nditi. Inogona kubatsira. Kando ukuna ne Friday. Mofana ne Friday. Yes, I think rega vatange vanofonera first takawanda toda kubhadharira mwana school fees. Tiana rega vatange vandifonera first then toona totangira ipapo because right now tangosangana panzira. Munoiziva address yenyu? Address yenyu. Ndatisira peni yayo. Ndandichiti maybe peni yayo ndipe bepa rati dambure ndinyore address yenyu ndigare nayo. Bepa racho. Inoti chi address yenyu? Msibi house.
Musibi house. Musibi house. Ani? Corner step in era. Step in era. Era. All right, run big. Number 136. Okay, number 136. New Don Fonde. 136. New Don Fonde. New Don Fonde. Ndogona kuzotuma vanhu kuti vaone pamunogara. Ndogona kuzotuma vanhu kuti vaone pamunogara. Yangu ishi kunanga. Hanzi foni mari. Foni aya vambodi inodhura because vanoda foni ngodaira macourse chete. Yekudaira macourse chete ndio foni yavanenge vachida. Foni yekungoti vagone kudairawo macourse chete because WhatsApp havaitika. Saka phone number na address yako ndatora. Pana mumkaka wasara tora mkaka. Tora mkaka. Anzi imari phone chivatengere nhasi. Iyo phone vanowana phone yemari yekungodaira chete makosi. Vangawana phone ingata mari yekudaira makosi chete. Iwo muchi complex. Kuma 400 I think. Kuma 400 I think 400 rand atingoti maximum 400 rand. 400 rand vanoiwana phone. 400 rand. Isa imari anoda kusa mari yefoni yacho nga isa mari yefoni tiseta senga tatenga phone isusu. Tosera tenga phone isusu izvo tovatengera phone right now tovapa. Tiana ndizozivi anzi kana yogurt for the boy. Manje pana pandikwanise kukontrola zvema yogurt tutanaka popo, that was nice, but zvema yogurt andikwanise kukontrola because apasi pangu andinoona ini ndangoyawo pana itori dhira tikusainawo rekungodi vakangori kungopatinawo nediaries itori dhira ndaya kuzosainawo, but kuti nditi ndikwanise kundinhingirira ai zvinonetsa. Mirai tomotogara makadaro munenge mwari akupindira munenge paroda kutengwa foni buso. Go and ask Bamni. Asi mpepo nikwa kudama nigikire mabaidi chichi andafamba nazvo. Andina kufamba nenhikikiri, andina kufamba anonda vandaye ma-ID unless achida license ya. Saka munopinda chichipi yemethodist? Ayo. Ndopinda FM. FM. Munopindira kupi? Saka munobva pana moenda kuJoburg? Ndogara kuJoburg. Womogara kuJoburg? Wokuno kumunogwa kuchandira kunomo? Alright. Zvakatika flatiri chaibhadhara rent. Tangogara takawanda vanhu vasingaoni, pana vanhu vasingaona vakawanda. Pana vanhu vasingaoni vakawanda. Saka bishop aishanda nesu wombobatsira vanhu vakatasana vatsvangirai kumusha bishop Vereni. Ndo atoshanda naye ndebetsa kuti flat redu risari rakisavharwa kana rida kuvharwa raida potengwa saka rotibetsera kuti rirambe riripo richirarama kuti murambe makagara tiramba takagara tisingabhadhari. Alright. Zvakanaka chose. Saka uyu akambodzidza muno kuti aizokubhadhara pamwedzi zvinonetsa. Ngaende kumusha kwanodzidza kuiteni nenhamo iriko nenyaya yelockdown yanga iriko tikati adzidzoka kuti tichiti anozodzokera panenge pakuoreka akangozoramba zvakati senda chisenda iko zvinezvi ndivatengere chikafu chacho senda ndivatengere chikafu chacho nefoni yacho. Guys, itai mchita fast guys, adigare kuno kuinini shamwari guys, vapana pakwenda kumba kwangu kwa 2 hours drive. WhatsApp yangu namba hii rega ndikupe. Iyo WhatsApp namba yeti yana ndakupa.
Oh. Chisenda, alright. Chisenda ndindi ndodiko. Ndopinda munigikirimu. Ndonopinda mashopu alapa. Ndonopinda mashopu apa pasera apo ndotenga. Kana masenda kandiudzei guys, kana mukasenda ndiudzei. Anza anogara nagogo. No, tate murombo ngavatenge vasenda kaindoshandisa yangu. Vakasenda indoshandisa yangu handiti. Vakasenda indoshandisa yandinayo. Alright, senda. Ndiende kunotenga. Muramba makatogara handiti. Muramba makagara kuti titoningirira. Alright. Tinotsvaga zvamuruda kuti mutengerwe nevamwe vedu panapa. Alright. My FM muripi guys, my FM murimo here mu comment section. FM people murimo here. Mwe wenyu ko FM ari panapo. Basire mwe wenyu. Chita fast guys, mafusho after varwa mashopa acho noti dauti mashopa ningirire tiwane kundiwane kudzokera. Saka ari kubika kumba mudzimai wenyu. Mudzimai wenyu anoona. Anoona. Alright. Saka anoshanda. Vanomboenda robot vane zvinokumbira. Vanongopemawo. Alright. Nimopinda ipi? Oh, inina ndopinda kunoku ndopinda inonzi Sanctuary Ministries. Sanctuary Ministries. Ndinobva kundogara Gweru. KuZimbabwe ndopinda Baptist. Baptist yakafanana na AFM iyoyi. Okay. Guys, zvaita here ndichienda kushop mombogara ndikutsvagira chikafu nefoni yacho. Ndofamba ndichienda kushop here. Ndoenda here kushop Tanaka, hanzi ndochifamba here naitanaka popo, ndochitungamira here kuenda kushop. Woti ndoda kuzobuda manje ndichienda kakudheni. Makagara ipo mama. Muri kushanda. Ndambobatsira vari panze ava vasingaona ndekuZimbabwe. Saka pane munhu atumira mati vatengereka foni, toda kuisa mwana wechikoro. Achifanira kuti mwana afamba akatungamira vamwe achienda kuchikoro amuti achibudi. Saka ndanotenga ningirikiri. Ndoda kunovatsvagira hanzi kuvatsvagira chikafu apo nefoni. Saka fanira kurongedza izvo zvedu tiri kuya izvozvo. Yeah, stay there. We're not doing. Stay there. Handei, mushopu. Handei. Vada kutengera fona. Ne chikafu. Kelly, sit there, we'll come back now. Oh, and she's got pretty hair. Rakasvika kumasuro. Unapinda Masha. Handei. Kwa kutenda. Oh. Thanks for coming to see me. Thank you, my sister. Tobata nanti. Rekati mbona shemana. Ndaenda kufamba chinda kushopu guys.
Hakuna ndapinda mushopu ndonzi kwai mari nakupinda zviti. Kwa meno kone chero vanotengesa foni chero mupepo store. Kana usina foni. utengera pana wana nchina. Utengera baba. Zokwadi ungada live nekwandiri kuJoburg nepanichazva kuRustenburg ndazvinetera hangu. Ndazvinetera kuRustenburg ndendosvika ndoda kugeza nekuvata. Amen, ndinogamuchira. Francis Shumbares, thank you, ndinogamuchira. Thank you. Ndine passport here. Ndine license. Anovuda license. Abvume. Abvume. Vakaramba tongotenga zvimwe mune mashopu akawanda. Tongotenga wo mune mashopu akawanda. Kana iri paper mwaida passport. ID zve license. Havadi ka license. Ngavadzibvire totenga machaina. Kana pane dzera ndafamba asi ndafamba. Mafambira ndaita mutando kunosva kuna small street preacher dzasiriya. Andafamba. Ndachitsvaga zvemaodha. Andafamba. Iwo muna mafoni here ipo. Mafona. Asika grocery rongozi dzingwe. Murutsu. Rutsu notengesa grocery rangi. Ana wotengwa mafuta kana nerice one Rutsu notengesa nji. Rutsu ka? Mafona. Alingwa. Hello. You don't have a new one? The new phones? Which one do you have? The phone at Tian. You got this one. 13. Which one? I know this one. I'm buying for someone. How much is the one? 13. Eh? 13. Yeah! 10,000. It's him who's selling it. It's not you. It's him who's selling it. Made 40. 10 is too much. It's 13, not 10. 10. No, it's too much. Tiana phone. Hello? Yeah. Phone actually. Asenda guys. Asenda. Saka ngatibatsiranei pamafoni apo. Yeah. Ngatibatsiranei. Asi avaoni ka vanoda touch screen ere. Vanoda touch screen ere. What's the name of this one? Silver. Right. How much is this one, my brother? This one 600. Oh, 600. Oh, my brother. Oh, 600. Kuda chifoni chinavo wangu chakungoti vadavire isu 600 chekuita sei. Oh. What are you saying? Huh? Range 75. Hey, I think that's an estimate. 1-3. There's phone 22K, 23K. I think it's too much, my brother. Give him 3,000. You know how much he's giving me? He's giving me 12,000. I said no. This one how much? 800. When we're buying for someone, my friend, we don't want this expensive phone. 800 phone. Kuti vatenga chimbudzi naye kuti mari cheikwani. Nei guys, mafoni ari kunzi 800, 600 panapa kuti kana utenga chimbudzi. Tutenga chimbudzi chete kuti mari cheikwani utenga ka grocery racho. That one is a nice phone. Which one? The one I give you in the box. Oh, but it's a new one. It's brand new. Yeah, this one. Oh, it's expensive. 600. Give me 550. Oh, it's expensive too, my brother. 400. Which one is the 400? I want them to take a chimbudzi 200. Give me 500. Name guys, secondary, one of our shows, a grocery racho. Let me say. Yeah? 250. Icho chimbudzi.
Which one? Give me this one, 400 rand. 4 is not even my cost. 500 at least. It's not mine. I'm buying for this man that I just met this other man who's he doesn't see. He's a blind man. So we just want to bless him with a phone. Yeah, bless him with a nice. Oh, nice phone. I didn't. Unless must I give you a second hand? Huh? Which one? Hey, second hand. Because I left them there. I said they must wait for me there. 350. Ah, 300. It's working. Open. Let me see. Well, this one, it pays how much this price? Check. 400. Yeah. So if you are giving me 350, the phone We are making 50 rand. No. 300. 300. Put a line. Give them a line when my friend. Me, I'm buying them a phone when I give them a line. Hey. Which line you want to go? Which one? Which one can they afford? So see, it's cheaper. So see. It has got a charger, ne? You are going to give them a charger. You are going to give them a charger. Okay. My friend, are you married? Where's the wife? But tell me when, my friend. My friend, tell me, why is this most people from your country when they come to our inboxes on Facebook, they are sending us their private parts? No, it's not their country. That one is India. India or Nigeria. Not Nigeria. Pakistan. Pakistan. Hey! India is a big country. Hey! So you are from there? I'm from Pakistan. Oh, you see? They are doing that, you. Let's make a safe charge now. Yeah. Okay. Why did you tell me that time with the I got lost. Tatenga hii guys, tatenga hii phone. Tatenga hii. How much is it? Tatenga phone hiyo. 350. Ndio tatenga phone. Let me see. Hii phone tatenga hii. Oh, they are sending them naked pictures. Tatenga phone. Some people. Tatenga phone hii guys. I didn't even open. I didn't even see how it works. That's fine. I always wanted this charge. I take away with this one. It doesn't work. Saka mukuti chiko, mukuti tinotenga epiko. Guys, muri tinotenga pa iko phone yacho. Pa ino stick ne. Ni vanhu vakona zvinhu kwa ndemo tenga. Saka pepo ndotenga kwa seni sina ID guys. Atina ID ka guys, ndozvikunetsa panapa. Atina ID tanaka, atina ID. We don't have an ID with us. Hands zero sticker I best before. Sticker. Hands I eat zvakanaka. Amen. Makundishandisa guys, makundidaenda kumba guys, padogara kure guys, makundishandisa. My friend, I'll come back now. Let me go to the ATM there. Abadi license, makundishandisa guys, ndogara kure guys. Andikare munhu azvizena kizi chimusonza kuti hanzi ndatsika mombe, ndata accident nemombe ndikafira po murojo, ndoda kuenda kwakachena. Andi muri kuona, makuti ndakutopinda bhizi. Zvamakutoita izvo. Makutondipinza bhizi, because pepi sitotaudzwa kunzi kwanza havasi vanoda ID, havadi license. Gaitinde pepi kwacho munogutsikana. Topinda nekupi? Where's that pep stop? Guys, munhu amuri kutuma handigare muJoburg. Handimanzwa. Ndine 2 hours 30 minutes kuenda kwandinogara. And winter. Kunokurumidza kusviba. Time ndinosvika ndifamba nemwana muroad. Azvizonakidzi kuti muzonzwa kuti paitika chimwe chinhu chichitenderera muJoburg kudai.
uzwa hone kwamakundendesa kure manje. Kukontribute ende murogona kukontribute pakutaura here muri number 1 cheko. Tikontribute kwamuchivatengera 10 kg rice. Tione. Tikuna nepi. Ndaba nekufamba nemi. Aunda nete. Oh. Atipini nepa vere. Ipi piko pepisto yake. Vunza vabvunze vanhu vavati. Pepi tingaiwane. Kairi. Anda ni sai. Kwatato bana titofamba ngwe kareba ka. Singofamba. Avila munokutaura timotenga dringa mumbo tank. Imi. Kutaura here ya very good. You are very good in telling me kuti tatenga drink. Titenga idololo. Kairi pepe. Mune pepe imo makadai imo. Ye chimote nemamhe. Guys, makunza kusingaendera ndema pavemo ndikiri the filling station ndema dai saka ndosimu nosiya business rakachita zvefoni. Guys, vane filling station tiri mu business navo. Atisi mu business yekuvatumira kuti tenga ifoni mugozodai. We don't own them. Hatikwanisi kuvatuma. Ani muri kunzwa. Tatoya kuzotawo zvataita kusuzva tafambira kwavari kunoku. Zvinozovatuma timugono mugosiya business imangwana muinde unotenga foni. Mugozotumira foni yachona. Mugozwa muni tita kutopa vanhu labor. Ipiko pepisto yacho ne. Bude bvunza baba. Niva vitino budire biova. Hempe pepisto yatingaoni iri papi baba. Sati bvunza yava pasho papa. But nemari ida utenga foni paper fani shomai. Meno anti vari kungo anti vanongoita madecision avo vanenge vachingota mari chavabvisi vatanenge vachiita madecision. Munhu abvisa mari atitenga ifoni. Salman anti nyapila. Ndicela kubuza iPep store i-account singaithola kuphi? Uhambe straight. Just my robot. Alright, ngiyabonga. Mina topinza busy ka. Vari totedzera madhairis anokushandisa ka. Unotoshandisiwa nemadhairis. Gona mafambira ndatozoita. Kandatosvika kuno ndingoitai so. Idai so. Apa mutengi anarula yacho Heineken. Tenga Heineken. Amutengi. Vakatokokiwa. Makadzakwa. Oh. Zvakaoma vidu. Small street 4,000 leave the shop. What's it up? Spele shop eta 6,000. Vakadzakwa. Itam street. Ai, bhawa tarakafambisa inji ndepi? Undati ndionde. Tikunda nepi? Kaiba marobots. Marobots ayo. Marobots ayo. It's sina kubva pepsi. Haya. Narotofamba. Dzakuzotogwadza idzi. Makamboona kuti kana kawedzera weight chero kufamba kunogwadza. Kunogwadza kufamba veduwe. Muhakwashi. Wase unotsva. Kuwedzera weight hakunambonaka guys. Haiwa. Foni ndorova munhu zvendikabvutika foni ndomamisa munhu. Izvo vikupedzisira ivo.
Fona pepo. Iyo akamenzi. Iyi akamenzi yapinde ino. Tawana akamenzi please. Haya. Tupinde mama. Pepe. Papi. Pepe. Dio. Ati home inoeleze munhu Newe zvona iri pepo home saka iyo yacho isiri yehome iripi iyo pepo home nei mwari ndemumakaменzi momo iyo home haina mafoni inawo mafoni ake mahombe inawo mafoni ake hapana mbudzi apa hapana mbudzi guys hapana mbudzi alisa totenga iyo yakanzi 600 yo license totenga yakanzi 600 yo license Bayona Ayamuoneka mafona. Mafona ni price manja zwini. Kuma price manje ndizvana nditaura kapa pachauza 1.4 1.9 ndizvana nditaura papa saka tena yakachipa ndiko kama mari kutenga karita 400 but akaripa mobiseo manje taiva ngari kachipa hurricane amen varatidzika ma price vatitenge ishi ye 299 handisava ngodangodavira chete kuti vawane mari chechikafuka vatenge ye 300 iyoyi ndana tichakumbirawo foni kwayo vatipe iyoyi ndo vetizitenga iyoyi takutotenga iyi guys ando ishi umuzotine license arikuya pauya kurumidza ukatoda kuinda aratidze mafoni acho omona ndavataridza ini tiri kutora iyoyi WhatsApp havagoni zvokunga vaonika kufanira vachagonera iye asingaendi kuchikoro svega mune manje chinonetswa 1 hour ndiri muno pahomazi ava mune queue andikugara muno chokwadi hai tani patari kuya wacho amusikana avhura vanhu vavanyurena handikwanisi kuona message yako Chris because ndikaenda kuma message ndinenda kukata live ndozokwanisa kuiona kana ndakata live iko zvino handikwanisa kuiona handikwanisa kuiona iko zvino ndozoiona kana ndakwanisa kubata kana ndakwanisa kubva palive kana ndiri palive handikwanisa kuona mamessages pamunhu wacho hachauyi maita ngutamira panapa nhasi ndoenda usiku chokwadi zvana ndichitira kuavhega zvazvofamba usiku ndozvakutoitika ngati munotengeka vane basa reichazitotoda kutedzera kufonika yacho yakatamira vanhu ndovanditineneza tingoita tingoita zvinhu zviri honest pamini honest is always good imi guys munofunga kuti ndogara pasera ndobva zvamunofunga nejobheki
handigari paseri apo neJoburg, ndotogara kure kokuti imi muchavata ndiri parodhi apa. Bhatiri rangu bhatiri ripo rozoita dei raita kuti live neni maifamba neni live kusvika ndasvika handi mazviona. Ewa aiwa zverika guys, ha zverika vanotsvaka line. Aiwa zverika handichaiti guys, zverika handichaiti. Sasokumirira rika futi yowe nai mwari pama ndiomesera una kune lende racho cha apa mandiomesera panyaya yekuti kwai zvicharikiwa futi ndakangomira pano. Thank you Chris, rega nditesa waisa mari, waisa mari Chris. Hai ya kune nchitouza ndira kumasiro ndoya kumasiro kwako, ngomudza ndiri kuya kumasiro kwako. Zvangofanana mafuno mulaini line rinongotedza munhu ari palaini. Hai zvakaoma azvo. Hi, sorry for that. Hi, yeah, Problem, sister. it's fine. We want this phone, my sister. Your CC. Okay. Thank you. Do you have your ID, license, or passport? License. Not license. Sorry. Not license. No. Your ID or your passport. Only license. Try Ackermans. I think they do sell with the license. But now Africa system doesn't allow us. It's only passport or ID. Or ID. Yeah. Do you have a pep card? No, Still. you can't. No, sorry, I can't. Give it out to us, my sister. But, let me see. So you have your passport. Want to deny yourself buying it? No, I didn't know it was there. Oh, you want this one? That one, yes. I'm going to ask you to stand here. I'll call you. Let's just stand here. All right. Vamwe mapenda business, vamwe is so discouraging. Arikutopedzera nguva. Hello? Muri straight talker, munongoti bho. Havasi vanoenda kuRustenburg, vava majaira ava ndivanoenda kuJoburg, vanongoti jo munotukwa. Havanotuka manje apa. Vandinavo imonya rangu, saka vanokutukai. Imonya rangu. Vanongoti bho manje. Sorry, I'm not. Huh? Avarokupedzera manje avatanaka. Varokupedzera. Mamafi emuJoburg anokupedzera. Hello ma. Hey, this. So see. Kana vakarwadziwa neteroristi nai. Vakarwadziwa neteroristi tanaka. Ndezvongotukana zvina basa izvi. Usatore Facebook wesa mafeelings. Ndezvongotamba tichitukana tichienda takadaro. Ngati ndokuteroristi ndokuziva here. Facebook iyi. Ai.
Takubatsigwa. Takubatsigwa manje. All right. Phone number 064 895 4830. address yako. What's your postal code? Postal code. 0299. Iselsi ikhona la wawuthatha leyo sehloko. Iselsi ikhona la kuneselsi kana ngesebenzi sesitokisi. Kugala ni customer patali sipasta. Patala ikesha kan. Bendia. Kela sika sipasta. Kaya Pati po nakatati naman na rin yung person. Yes. You know that's thinking, yes. So I don't know if it's him. Thank you. Thank you. Thank you very much. It's a pleasure. Next time I saw the ID, you don't need proof of address. Okay. With anything ID, South African ID, we need proof of All right. Okay. Thank you. Nani? Unoda kutukwe, muna kutukana nevanhu here. Kana nemadhayaries vamini. Ndashandisa chitupa changu chemu-SA ndo chandashandisa. Ndashandisa chitupa changu chemu-SA ndo chandashandisa. ID yangu. Anova uchipa next time unongoyena. Vanopenga vanhu. No. Uchibata ifoni yacho. Irungorira noise phone. Ndakafonera noise. Ndakafonera. Arikuita noise. Aiwa. Hatafamba. Hatafamba. Kufamba ndiro kufamba. Nasi taonda pamini. Taslima nasi. Taslima. Azirara misi. Munozati wesikana uchirefamba nemota
ukajera famba nemotikari paunofamba netsoka inoita kuremerwa. Inojera famba netsoka kai. Zodaita mabhora majana. Imota mabhora. Ida mabhuza. Ya. Ini guys ndogara ndajera famba nemagaro ndakagara pasi. Ndichingofamba nemagaro. Saka musandofamba netsoka ndobva sendotsva guys. Kuwa sendotsva. Kuwa kuti zvina hazvichaiti. Handichagona. Handipakazara zvidhakwa apa. Ndiende kumoto. Tize zvidhakwa izvi. Kana noise yokuti kafanika asi ndokavanoda kautonyasanzwa kachita noise. Anodzidzira ndakati kwaenda kuchikoro. Akaenda kuchikoro chekubaya mafoni. Ndakaenda kuchikoro. Aiwa, chikoro chaicho. Ndakati chekubaya mafoni. Kuanodzidzisa zvoti one anenge ari apa, two anenge ari apa, anoziva. Takuenda kumaleseni handava tanomudzidzisa kubaya futa. Aiwa, kubaya tisi kumudzidzisa takuinda. Aiwa. Anogona. Anogona kubaya. Asana mbona zvakadai. Asana mbona zvakadai. Kwasindotsa mwana. Apa mingetimbozororai. Angatimbozororai. Ndinombira kumashure vangarada kuremerwa. Apa mningi zvekundidhonza. Ndazvokundikakata. Aiwa kana ndizondidhonzei. Kana kundisirudzirei zviri nani. Osukudza hagabvaga iwe esimudhonzei. Aiwa kana. Ndakatobatana naye. Ndakatobatana pamini vanoda kutondidhonza vanoda kutondidhonza nokuti kufamba ndoga zvichaiti guys. Aiwa. Bodo. Kuri Pakistan da. Pakistan chaiko. Zvani zvisingawi izvozvi. Zvinduzani. Muti tabaiwa nemapono azvo kuma-input. Anopinda kukandira. Anokanda nokuti hakuti kwai ungadavira ukarivereka. Utona akurira bhuruku. Akatokurira bhuruku. Akakura bhuruku akanakuratidza chikongo. Sinhi racho Ndiro rakasinda. Ndachopura takaginoa. Ndipapigara paya. Ndopapa ka. Pasa. Ndiyona. Apa tinofura takaginoa pamini. Tasa kumberi zvako izvi. Tatenga ifoni chana nezvi. Ndandoda kupinda umu zvinoita svika. Kana kwakutovhara marori wakufona. Avhara? Ya, wakuvhara. Rega chipedze chinji. Hakuna kuti tapedza idu. Tatozongoona vari kumusha tikatibatsira. Varudo rubatsiro. Varudo rubatsiro. Kutafunga tikutenga padhuze zveko tagozivei kuti kure. Muri kana zvikuitika vadaka. Vanhu vacho vanogara kutopeka. Zvinhu zvavanotakura nei? Ivo mapopa. Ndozvavataura katogara kutopeka makwai kumamethodist. Methodist nepanogara. Hanzi kumaflat hapasa pera. Hatizvina.
Pamethodist panogara. Hanzi kufleta chakapiwa kuma menu mutaona menu. Hanzi kuna menu kwavataura. Vakapiwa na Pamethodist panogara vanhu vanga vasina. Food dzikutenga murutsi umo guys. Kutenga mbucha imomo munhu ndikiri inonzi chikafu. Aiwa, wanotengesa grocery ka. Tenga imomo. Ani? Ndozo zvinoita mukaka ndingada kuvhara manje anenge amiswa nesita takuluka unprofessional kuti ndingotenga chindima mia tenge chakati tenge izvo ndimari yava inambonyanya kuwanda zvinoita mari kwemunhu zvinoita zvinokudzawo zvinoita atingotenga ichindi chanaka chero chingori chibani jimu nongobhadhara zvendoenda jimu yakuno kunoita 800 pamwedzi achibhadharira ndoenda kujimu ngoti mazano ndakarelaxa nenyaya yelockdown tivatengere ende vanotakura sei vanhu ndopari kunetsa totakura sei vanhu yava vanotakura sei zvinhu izvozvo havanotsvakati aiwa ndavapa ndikiri kaini paya ndavapa mari ufu ndavapa 200 rand vatorerei upfu uhu vachaonei kutamba tonotakura sei vanoonei kutamba isi chitotenga tengai ufu 12.5 yeupfu mafuta acho aripo togea mafuta acho mafuta akudhura nemi pane mafuta idzidzi mafuta akudhura nei kudai nemi pane mafuta tongotora mafuta tongotora chei kuti chasi mafuta kutora chichi raisi vanoda raisi kastereki vana manje deta vane firiji here deta vatengera kanyama yakati ofu pamwe havana firiji manje raisi yacho iripo raisi yacho iripi manje sorry os rinali raisi komorako Fanele nongoi, amunosiyo. Kwa sugar dekiri mora. Asivedi we. I rice. Iwe. Rice 3 we 400 rice rudziyo. I white rice. Ibi. Ai wow. Asa is white rice. For rice peko rice. 10 kg. Yo. But you could drive 10 kg 200 name sugar. Sugar no mukaka. Ani mazomba no da tea stere. Mukaka. Ayo vana mwasi krimora ka. Vakatenga uya zvizoiti. Ayo au avani ngasina fridge. Sugar chandaione tuko. Pane panoona sugar. Pane panoona sugar. Ii sugar. Yowe. Mukaka zvaunodhura muno nemi. Mukaka zvaunodhura nemi 1 kg mari 1 kg rewe. 60 rand. Chibusa chinodhura ichi. Yowe. Sugar yacho. Oni mukona price sugar. Kana inodhura ivava. Tanaka muna zvakachipa muno ibucha iri saka hamuna zvakachipa muno. Zvakachipa mutorina. Mune price sugar. Hombe. Zvakaoma nei. Kuti utenga dzimbiri idzi. Utenga dzitutu. Kwai mabhisho vedu musadaro imi. Mabhisho utenga chimusi. Masamba obviously vana wavanga mashai. Keresoti. Ya munodhura guys, zvakwana pamende mari inogona kushotera mari. Modhura muno. Modhura muno yowe. Asana mbona zvakadaro. Ndi vatengera hangu. Ndikendi vatengera nyama yanhasi. Modhura. Bona inyama yacho. Bona iprice nyama yacho. 130.
ndivatengera vanonodla vhorosi ndivatengera vhorosi ndimbovatengera uvhorosi nasi vanonodla vhorosi iyoyi imi guys nyama iune inodhura imi ndivatengera vhorosi vanonodla vhorosi ewa mari yacho aizokwani chanaka mari yacho aizokwani mari aizokwani handiva pasina munhu pane munhu pane munhu matangirwa achitopindaiva mari yacho aizokwani guys vanodla vhorosi vanodla vhorosi aiwa guys zvaita oi zvaita guys aiwa zvokuonda vachazvionerawo guys ndatapedzawo tichine nyaya yeschool fees yemwana uyu tapedza guys aiwa inda kuenda ini guys mwe wangu wave kutoda kupinda parodhi chaiko tapedza at least tazama guys aiwa mamai havangadei vavhara tavatobatirisiwa vatobatirigwa nesu naimi ya raitadzoka hanzvadzi manje munoti muchaenda nei muchatakura nei zvinhu zvenyu izvi zvakawandisa zvakati wandei hangatakura riwandi foni yenyu iyi vapei foni handina kusa namba handina kupaidza muzongotaura neni muzogofonera foni yenyu inyuwani iri mubox chaiyo ibrandi nyu then munewo maraisi enyu tatongotengaimo mazviri kudhura tatoona dhafara zvokuita mune upfu nemaraisi nemikaka nemafuta neshugawo neso zvinhu zvinhu zvakadaro maita basa mutengere kuna vamwe orit mirei makadaro anotyisa randbag ine matsotsi anotyisa foni iyo ikabatwa nemwana by end of the day inenge yabiwa dai vatokwanisa kuiviga somewhere kutoibvisa mubox yovigwa somewhere ivo ngavachikwira vaende kumba chero masikati anenoga ngaibviswa mubox kwayo mire ndichibvunza kuti vanofamba sei kuenda kumba kwavo dogara pajobek munoenda nei kumba kwenyini toenda netaxi apo pamatexi uber imari kubva pano ingati mari uber ne $200 December muzobigwa todisa foni iyo demachiwana pekubiga muteregwai text yagona kukwira kana pasina chinoti hapasina nide kuti murambe muri muno chiteedai kumba ndakutenda kumba imari ainodhura mateksi acho anongokupi manje vanobata sei zvinhu izvi that's what my worry is ngavapinde mumota handiti gai chinhu tinokusiyai kujobheki kwacho matodhileya inini manje handigari munomu matodhileya inini ndakutonda kunokusiyai kujobheki because zvinhu mobigwa izvi pane nangokusiyai as long as mapinda mujobheki muyema padhuze handiti
Ndakuchera navo guys, hapana kuti vangafamba seya. Kana mbiri. Tingadi vanotakura sei zvinhu izvi? Kuchana ndege. Tena vakanda kuJoburg. Hatina zita tingatenda nekotodi. Pane angakatomirira price kuti angati ndimutengere ndiwe nawo 20 liters. What? He sent you something. Send who? I sent you a message. I didn't see it because I'm on live. Oh, okay. Like, anything. I'm just gonna can ask Mommy to remind Mommy to bring me a cover because if my phone falls, she says she's not going to buy me another phone. And Ooh, I forgot. I forgot. You buy at home tomorrow. Ne? Manana nozvoni sanasi. Iyo mayoga chaiore. Samfiriji mwana anodya aiwa. Anodya mwana uyu anodya kana gugu 2 months achingodya. Siye mwana anodya. Chachigondora. Masiya redu ko. Go juice. Juice riti. And if you are trying to Mai majuice. Juice. Ayo ino ndakadaro. zvidira kutesta tofana kuzvazvinga Charity isa hako mari yacho chisa mari yepetro yangu iwe ini chinovasiya iwe chisa mari yangu yepetro ini ndo chinovasiya. Charity Mulambo. Charity Mulambo iwe chisa mari yepetro kwandiri ndo chisa kunovasiya ikoko because ndavamisa apa ndichichirega ndene tozoita here kuti ndichinja zvekuti chipinda imupo chisa mari yepetro. Imi guys, musazvichirega kuisa chisa impeturo kwandiri inde chinovasiya kuJoburg. Chisa ipetro kwandiri inde chinovasiya kuJoburg kwacho. Ndobva kuJoburg ndo manya kwangu. Ndiri kuzvinzwa France. I can see that. I can see. I see. Imi chisa imari yepetro kwandiri inde chinovasiya kuJoburg kwacho. Kwavanogara ikoko vachangotanga 5 months vachaisa zvavo pauber isi ngeva nhambozira zvimwe ino tinochaja makastoma awande first zvekuti unotenga wakafara kancheronga kwacho ise nokusema-sema ndinotodya rakafara handanyatsodyra ndakasununguka ini handifambi nichingodya zvekumhanya kamudzimba dzevanhu kakwacho unonaka zvavo kwete zvekutamba. Tingadii ndo ministry wedu wewe tingadii imiga vena uber chisa imari yacho kuno kuindi chinovasiya chisa ini petro madiaries hauye nikisi chisa ipetro kwandiri ndichinda kungonovasiya nepetro yangu ndozodira ini ndoinda kwangu. PayPal yakapiniwa Charity iyo yakapiniwa pazasapa iri papinda apo. Charity iyi iri papindi ndo PayPal iyoyi iyi yakapiniwa pazasapo Charity iyi yakanda pamusoro pako ifuti ndo link yacho yePayPal. Muchandisa ndex munopedza strong shame. Munondipedza strong yose kuti try
ende makondrolera munenge muchiita so, matongera munenge muchiita so, dei henyu mukandisa papayroll yenyu munyatsonditonga, ndisei papayroll yenyu munyatsonditonga zvakanaka, because munotonga. Ha, munotonga, hayayaya, munotonga. Kakubhike kati kaita sei? Ah, jujeti yacho ngaiuye tione. Motka. Oh, zviguma container. Yochanaka ishoma. Atoka na mota. Tesa mota. Tanaka. Ishoma. Aikwan. Ijusuruzi. Okrenderia. Inowezera ropa. Asana piwa prize mkaka Lucy. Asana piwa prize mkaka. Asana piwa prize mkaka wacho kutinga ita mari. 20 liters shiri nanzinita mari. Ko Lucy kwa tikazodzoka tisene msaithi ne Friday ndokudzoka kune madhira ngwa nenchita futi kuno. Ko ndikauya newe ne Friday. Woya nechigubhu chako wozuya zotapuwa price. Andi. Lucy chindibada kuseri pandinouya nemse Friday ndoya newe. Then woya nechigubhu chako woitwa review ndenda kuziva price. Because kana kutenge tichiteko zvinoka ndonoka kuya. Chigadzirira Friday utouya kuno touya kuno. Totenga. Right. Izvi zvatapiwa guys zvineve amudi don't worry. Amudi nomuchinobuda kubva pauri kusvika kuzasi. Izvi zvatapiwa neve filling station guys. Tapiwa izvi. Neve filling station guys. Tapiwa izvi zvinhu izvi ndo zvatapiwa magifts atapiwa patasvika panapa. Saka yes, tonodla. Zvimwe ndoendesa kwaComfort, zvimwe kwaComfort. Nema yogurts edu. Oh, gara matini tudasa mota nditi. Nema yogurts edu, aya yogurts edu zvedizvi. Zvinhu zvedizvi guys, vatendeiwo guys, vapeiwo malove nemalikes kwaComfort. Aiwa unonodlawo. Anzi cranberry inoclear makidneys. Yes. Nejuice yacho zvitapiwa. Zvitapiwa izvi guys. Zvitapiwa izvi. Oh, thank you very much. Nemkaka pawodzekwa apa. Pane nyaya. Right. So expect kuti Friday njaya iyo assembly team yacho dauya iyo. Then ndongoya navo. Ozvitorera. Ndouya nemotikari yacho kurei. Nigirikisa kana mchinzoka ndikupei ngire. Bege. Ndikupei lacto yakawanda. Lacto yakawanda sei? Ifo. Oh, mama isaidza kuti aiwa eti imwe inongoenda kuna imwe nayoya. Anokunogarira ikoko Anzi nemadiaries maita zveimwe wako ropafadze imuwedzere pamatapudza. Comfort anonodlawo. Bamire mtakure. The name of the shop is called Filling Station Randburg. Paroots. Ukangosvika paroots uchotoiona yakanzi filling iri opposite. Andika front opposite inonzi filling station. Anamona. Bamire same motikari. Zvedish. Thank you, Juliet. Thank you, my sister. Thank you. Hanzi yogurt imari 5 liters. Yogurt 5 liters hanzi imari 100. 100 rand. 100 rand. Name of the shop filling station, yes. Here kupinwa nemadmini. Alwadi. Tobatsa number phone. Pakaita orders akawanda anenge ari kwedu munogona deliver. Anditi. Particular toda kupusha lacto. Muda pusha lacto. Lacto is underestimated.
anditi inonaka lakso yakasiyana nedzemuno Exactly. yakasiyana nedzemuno stereki It's affordable, it's accessible, and regai timbofamba nayo regai timbofamba nayo ndo nditosara pafoni maita basa mufunge musare zvakanaka muropafadzwe panapa mwari varopafadze shopu iyi mwari vazarure mwari vatengese vari ivo vatungamirire zvinhu zvese zvifambe. We want more customers, we want this shop to blossom. I speak and I prophesy in the name of Jesus. Amen. amen. Ehe shopu ngaiwanikwe ichitengwa ini. Munhu wacho ari social wanda vanhu zvekuti munotosara muchingonesana iva muri tu. Ndakutodhiraivha usiku ndichadii madhayaris anokushandisa nimusiya vanokuitisa yese yese madhayaris yese yese oi yese yese yavada vanokuitisa mosara zvakanaka titara pafoni yaitindi usiku huyo hana ndichiramba ndo wakutoitika ndakutozafamba usiku manje hana ndichiramba izvo zviya ndo zvaakuitika manje. This is what is happening. Kelly, remove those things there. Give me that water. Anytime we take a move. Tiritos. Dovire swandi. Nangu ndapuwa. Dovi ndi dovi nisamuro ne dovi. Katsunga kane dovi so. Chinava. Chinava. Thank you, Tiana. God is my protector. Tichafamba. Bona moto motro. Madi? Wondusa ansha ne uyu. Kelly, wait a mask. Muchatukana bamninje ndezvanduku muri kuda kwadena nditika Kanzi hanzi bamninje tai changam borezi. Mene musika ndi changam ye ine nana ndina kumbira phone number ndokuzivai ndina kumbira phone number. I know you. Anytime you traffic manje ipapa togona kutodhunza kana 45 minutes to 1 hour kupinda mujosi traffic iyo yakadai itime traffic Right. tenda ne freeway Hapana freeway manje. Hapana freeway hapa Hapana pa kutongopinda nemukoti nemunda nami hoton mumo mwameno Yeah, straight. Hanzi bamnini ndiri masinguzi kaisusu. Hanzi msabhoyi bamnini is God sent. Yes, naye zvako. Is God sent. Voda ndibhurusira mhene yangu. Wachakutuka comment section one day. Ndo pamuchazati ndibamnini. Wachakubata comment section. Taura hinjidai. Kai bamnini mupfeka size ani boots. Mupfeka size 10 wana umai. Mupfeka size 10. Mupfeka size 10. Muda kumeje ziri munhu tiri vanhu vakaombeka so da kumeje size yeningi wada kumeje size ndokudherera kwaonetoni anodherera kai toda kuperekedza ndinikadhe live but battery nasara 72% manje urosvika epiro ndifana kuita battery moona guys kuita kuti in case ndikaita kana breakdown muroad unofonera chi vana makanike kana veto saka battery kazopera kuti dududu manje unopinda busy manje double target
right guys, kana varipo vanogara muJoburg vanoda kuendeswa zvinhu zvavo kumusha, andika vari kuda matrusted runners, ndivava ndo vana bamnini vacha. Kachaja handina ngikiri yacho chaja yacho manje. Chaja yacho inoziva zvinonetsa chaja idzi. Ndo ndikabvisa ndoisa mune imwe mota umu. Pandoburuka ndoikanga mamo nchingoda iri mune imwe mota. Andowana. Saka vanoda rana ari kuJoburg ari reliable. Andika munongotrasta inini. Afa bamnina. Vane matrack avo, vane track ravo. Kwanzi bamnina mulita saa mudi kuita ngikiri. Mudi kuita shamwari yangu Irina Chira. Ndiro shamara. Hello? Febi andina charger yacho yemotikari. Ndikuwa bibi ndiro paro. Ndinoibvisa ndichisa apa ndozongo manje mwana pass. I don't know what I do. Hamene zvinoita. Saka vanoda kutumira zvinhu zvokumba mafurniture chii kana chii. Bamnini baba ndo munongobata ya. Kana mungobata inini. Mukangobata inini ndokupai namba dzabamnini. Mono vane trama trakawo mazomba yanoisa zvinhu kumba yaya. Moisa imomo zvozvosvika zviri smart. Anti maona. Zvanyazosvika bo. Ukuza engine yemota mukaka. Kazingo chikatepa so kana zvakati. Kana fast. Anzi sai namba dzabamnini. Aiwa namba muzi ndozokupa ini kana mauya mchida kutumira zvinhu. Nasi modzidi. Ipo pani tikangosa namba dzanyimo imakutobayiwa nokufanirwa baba. Aiwa Febi ndodaira ini. Kwanza mudavi nida kupai basa rini Febi? Ndifonere ndodaira ini ndifonere. Call me Febi. Ndodaira. Ndodara ndiye rana wacho zvei. Mudziva bulawa here. Osabisa Harare chete. Vana contact kubulawa saka vanisa kwa Harare chete. Vanisa kwa Harare kubulawa kuna na mashaka. Mota dzao dzokwenda kwa Harare kubulawa kune malaisha. Kuna na malaisha. Bamnini vangaita mwana mukomana anga kuroora iwe vari mukomanawo. Zera iro riri munhu mudiki akadai vagaita mwana atokura zvokutoroora. Bamnini mwana mudika. Kwa vanoendesa kuGweru here. Yes, Gweru vanoendesa. Bamnini mwana mudika imari chete ukaita mari unokuita chidumbu so anoziva. Ukaita mari unoita dumbu. Anzi bamnini chokumbura mutivhurira WhatsApp group. Unenge wakamira sei? Ine marana ngire makastoma izvi. Muvhura WhatsApp group kana mavhura muni palink. Alright, Linda Lee, rega vavhure WhatsApp group vaorganize then ndokudza imopinda mumo. Notoni vanoendisa nditi. Kana chienda Gweru which means notoni tichenda kuita kudaisa. Notoni inoenda. Kai mumira pa chicken slice here vachinji vanoramba. Notoni. Amen. Matraffic problem yavo ane ma-designated areas anonetsa unoda kwezizimura nepo. Hamungomiri pose pose. Saka tida kuprotectawo zvinhu zvevanhu. Zvevanhu mai. Okay. Anzi bamnini ndida kutorai muye kuchando kunoku. Kutoya. Abema kutorowa kwazvina vakadza. Kwasakadza unotyisa here. Havatyisi. Handi munhu akanzi aite mukadzi. Ndizvozvo. Saka kana waendeswa nomukadzi kuti Nae Alwad, anogara chindidaro Alwad usho. Sis Melly, you look like my sister. When I look at you, you bring bad memories to me. Bad memories? What happened to your sister Alwad? Pamwendini? What happened to your sister Alwad? Pamwendini? What happened to your sister? Aiwa kuedza vaindisi. Vanisa kwa Harare. Tindi kumamisha iso. Kwa saka tawabata sei. Munobata inini ndokupai namba. Yes, Sharon, munobata inini ndokupai namba dzacho namuendesa. Anytime kana wari sei. Anytime. Vanoendesa every month ani munovaziva. Vanoendesa. Vanogoda muna trust him. Anozati marana anosvikanga chinhu vanhu havasi honest. Anoona. Saka inini munenge makutrustirwa inini manje. Zvokuti inini mukandikanya bamnini zvokuti muri mafia reJoburg izvozvo tombozvisa paside. Anoona. Tombozvisa paside manje. Toya todhilana. Kana kugara chodhilana chaicho zaita vanhu. Pane vatoda marana vakangota honest ka kwanhu vako ka nokuzvongokufambira. Vatukada kushikishiko chitsotsi manje vanhu vachakutrust. Munoona pane nyaya yechirana manje vari tricky.
vanhu vanobajira munhu vasingazivi ndo dambudziko anti mashona chakanakira tine vanhu ava tine patinosangana samwe. Yes, imimi vanhu vanongoti SIS MELLY imotozati kuti chikasasvika zvakafanana Tawanda papa kana vanhu achida mazuva unoudza kuti pinda indai kuna Tawanda indai kubhazi rakomandasako munopinda anotofamba nachizati staff yangu vabva kwavabva antiona ende hapana mistakes anoitika pane zvimwe zvimabhazi zviri kusumuka mazuva ano izvi sina kana nebasa rese hanzi vaizinde yes izinde varimo avo vakazvigarira zvavo mumotikari asisi vavo vakadekara munoereyanza munoera moyo saka dzanhuwirana mani ndosaka ndirimuera moyo ndirimuera moyo ndosaka mwari vandituma pamuri chokwadi ndirimuera moyo tese tirara moyo muno mushava moyo ndo vanhu vacho taura nevanhu ava ingova murisa kuti munofara here ndo vanhu vatibatsira vavo ingova murisa hama dzangu makadii taura navo ngotaura zvenyi ngotauraadiko tatenda mwari akuitire zvakanaka tatenda zvamatitira mwari ukuwedzerei pamatapudza murambe makadaro musadzokera sure mugare kure nemoto amen ndizvozvo bo thanks ama saka ndatenga usavi ndambada totenga wakati ndashaa ndatipa munhu musina pekuisira kumba kwenyiko munayo friji munayo takuziva ndakuzasewa kunobika hanyu munako chakosha kurarama nekuraramisana mwana wamai ndo chokwadi chikuru muchirarama musambowara zvakawanda wereri saka dhokta akati masisa achagadzirikisa chose zvichaiti zvangoramba angova side shoma yakadero zvakaramba munoona henyu ndobhicha munonyera padhuze apa oright okay zvakazoramba dhokta azonditora kandisa kuchikoro ndiri kuchikoro nangonyora chiro zvanangonyora amati chakashauti chii mamusingazagoni kuona saka chikoro mamongonyora chiro zvamanyora oraiti vazotorwa nadokta ade wokuti irapira kumogenesa okuchemei akazama munobva kupi kumushaimi kumusha kwachivi munobva kwachivi kune chembere yakabika mabwe kamamutoi oraiti muti wacho yakaupedzere kana kuti muti wacho yakapedza yakamwa ikapedza muti yakaine isina mira muchichembere yakachi ndaiziva yekubika mabwei chembere yacho ndaiziva iripo pafacebook apa mazani iripo ndaita kudzaiba ndaita zvekujima pafacebook apa chembere haidi kukura chembere yakamwa muto wematombo kudhara ipo zvino inongoita basa risina nebasa risafacebook ringotuka vanhu ichingoita majimu amheno zvainge chembere kwachivi chembere dzakachima hwani iripo ndaiziva chembere kubika mabwe iri kuti kwanhu inotobaya live ndoona kutokwakatsinga ichituka vanhu chembere yekwachivi kubika mabwe ikamwa muto aya chembere chacho haidi kukura haihwi haidi kukura chembere chai muchikurawo please imi adongonisa guroka muntu akadai sokustenbek akanyama akaka kengotisha kengoti rikeita musikava mazike muzerere imi ndakaiona ndaiziva zvaini chembere yacho mukuita nharo sei ini ndinoiziva ndakaiona nanhasi izvo zvinozana iripo pafacebook chembere iyoyo inombooneka yodzoka kuda yodii hatizi kana yapa Facebook iri kufacebook inombooneka yoinyebera kufa yoita sei hazvo zvainenge chingoita ndekachiviri zvakaoma
Facebook yakazotonesa zvakawanda vasikana. Aiwa. Yakubika mabwe. Ai. Yakairova muto zve. Yakarova muto inokudza kuti ndokurova neuppercut. Muto waka Chakakonya munyu. Chakakosha muti munyu hanidzi. Temberedzi. Zvakaoma. Grace nyasha. Aiwa zvangu unoti ndombomuteedzera ere nakana basa naye anosoverera vanhu kungotsorera kuti SIS MELLY kana shungu enda mna singamboisi kana musoro mangu ya antombomuisi kana mubrain mangu because unozvaunongoona kuti kupedza nguva ungotarisa wodarika zvakaoma. Yeah, ndakusvika. Ndakusvika. Ndiri pa PSA wapo. Ndiri pa PSA wapo. Sharp. Bola. Yechemberekwa chiviya bodo vasikana. Aiwa. Pana zvachataura izvo zvaisina kutaura pachina saka regai ndimboifambawo. Because chemberekwa chiri mawani. Aya. Zvacho izvo. Ndinoona nealakati iri. Apakati noi. Apana ngachidisco ichi umwana yakada serious achiita malaiva asina nebasa wayo munotobereka kuti nemi saka vashaya zvimwe zvine musoro zvokuti vaite here zviri kumbofamba sei kwaanozukure ingagoshaikwa iyo yakabika mutekapwa ameno kuti vazukuru vacho vakavaripi asi muti wacho nodhaka ameno zvona sekudaro unenge mutoriro odhaka upenyu hwese unenge mutoriro. Hey. Boeing 777 Sabina Ruizi. Zvakaoma. Ina Sabina ndimutevedzeri. Sabina unotukwa nhasi mangwana ofuma uchinzi SIS MELLY I love you. Wotukwa zve mangwana ofuma uchinzi mangwana SIS MELLY I love you. Wotoshaya kuti saka zviri kubva pasei. Indafika ndakati zvigamuchira kuti uyu munhu anondifarira nemweya wake wese. Anondifarira zvekuti haapedzika zuva asina kuti MELLY azviiti kuti apedze vhiki kana kuti zuva asina kuti MELLY zvonetsa saka ndinasa kuti biggest feni yangu anondifarira zvisingaiti nekuti uMELLY hwacho so hunozonyanya vakomana but ndakatozvigamuchira kuti aiwa nebenzi ndani rake kuzana tongopururudzawo kuti chingoita zvinoti ngadii anenge ari pachiona kene gosti rake ivava. Wachinga lakti diyo pai? Sisena chinjara shaya do anzira pira. Matara tripa life stoko ya pira do penga. It's called obsession. Ida zvakaoma. Wakamboona mnandi anokuita obsession kuti napesera watongojaira ukatoseka. Ndokuti napesera wangojaira kuti Mwari ndo zviripo kono ndikadii. Ndo zviri kwatiri. Ndo wazoitwa here. Ndakambodati pamwe ncharovera. Abrikira ipane distance yese. Keporosera ari kubrikira chi. Unoraza kudhara kai. And what did who is disabled? Ne Alwad, who is disabled? Panap. Who is disabled? Because as far as I know, Natukutaora is not disabled. Is not disabled in any way. In any way, she's very normal. She's not disabled in any way. Mutara nesho yandanzi. Mutara mpamu mango akira. Mutara nesho.
isusu munhu atiri kutaura munhu atori bho lato saka wanyewa mukutaura timuziye mudzimai wavanoona kanzi vamunonorova mota wena you can tell kuti vajera truck haanorova matraki anorova kuti zvekutamba ende chawanda we saka saka chamuona ipi nei nasatunguna saka zvinhu zvichera sezvia zvitorimo kwangu tinozomuona mangwana musaka anabvutsana aiwa nodondwazomufana yatoripo here patso ndofunga aripo hamufana yakatosvikoa azoipa here obvi asatopedza ndosaka akatomira aiwa auya musamutyikira aiwa pano ndiwe ndowedu watorunnings aiwa ndowatotrust usira instruction anopedza masports anditi hapana uchitonga vanhu matonga ari honest mutonga here mutonga wekuzimbabwe matonga ekuzimbabwe sadhire kunana mheno deep dowes egoko okay aiwa vari honest singaiti bani musanyanya kujaira kufambira muzasisa kudai munoziva mumwe munhu kasangana sidofasa werudhiraivha ka urina kudzokerera kumasure achizimanyoka chipi chake chimota ichi achizere chimanyowa chakarekare kwakwa nemaautomatic katanga kudhiraivha utanga ikoneredza dzangu kumberi chida cresida inawo maautomatic munoziva here isusu toyota cresida munoziva here cresida yakare but yanga isi manyowa yanga isi auto kaya inawo maauto No. wadisani tuwari haya inawo kuziva zvatoduka naye iwe ndakandi 5 o'clock kunochiya kwatosviba saka chigaya manje inini ukoma inini chasingadi unozati rodhi yedu yayaka ine matraki aiwa ine matraki anenge achibva kwedu kumamaini uko saka vari stubborn kana nematraki rinenge rakuflasha kudai so riri kumberi kwako richikuflasha kuti unochangwe chauda murodhi andiona ndosaka fanga ndifamba usiku ine matraki akawanda ende matraki anofanira famba usiku ndozvavari anofanira famba usiku anofamba achiningirira achiflasha kudai so zvousvika wataona richiuya traki rakaflasha unotomira pasaidi rodarika woendako kuzi anoganga ende chero akadii haamirika anodarika chienda akadaro anine zvakawanda hanzi oto hakusi kudhiraivha haakudhiraivha sha because haungadhiraivhing oto usingazivi marules maregulations emurodi andi vanozona sei kudhiraivha because chinonzi kudhiraivha ka kuziva marules emurodi akamboti pamanyowa acho tikatadzokuita andiona kudhiraivha kungotiita easy driving imanual auto zvoda advantage manje kune sito driver dzose andiona nekuti ndine motikari mamanual ndine motikari maauto but mwana driver automatic kwampa manual anotambura nayo agoni vakawanda vanhu vakawanda chaicho kamupa manual kuti driver manual anotambura nayo anotojambira magiya andinoona anojambira magiya vashoma vanogona manual ogona auto
Saka yomwana wenyu. Ubi? Eh. Anonzani? Anonzi Kelly. Kelly. Eh. Anonzi Kelly. Imune vangani? Ina sandwane mwana. Wose vane mwana mudzimai wenyu? Asi mune makore mangani bamni? Ndiri 34. Okay. Mudzimai wenyu makamuroora kudhara? Una traffic shamwari. Una traffic sha? Ndotanyepa tsoro ngati tipoene apa. Wanyepa tsoro shemu. Yotaida yasuweto kai. Wanyepa tsoro sure traffic iri kuno kwaisi kuita. Ngatichadzira traffic. Vazvionere. Randichitaura shashi. Randichareva zviya. Traffic. Ani musabajaira batra magia padhuze. Mucharovera imi. Musabatira magia padhuze imi. Wewe hotel yakatarisa. Bamninga, ndikutokudza yangu. Kwarere hotel yakatarisa. Kwete aiwa Tanaka ndibamnini vatatengera zvinhu vavai ndo vari kubvunza. Vatatengera zvinhu vavai bamnini vavai ndo vari kubvunza kuti uyu mwana wani. Bamnini vatatengera zvinhu vavai. Ndo vari kubvunza. Ava vanoziva zvava vakatadza kuzivera. Bamnini vatatakura nemotikari vavai ndo vari kubvunza. Hauna iwe mutraffic iri pamberi apa. Apa 2 minutes. Iyo ndoboha manje Soweto. Yanga chinotibudira nekulangilati. Apa pa bibi tari kubudira pa bibi. All right. But traffic yasunga wena. Saka ndizoti pandichabuda kunodai kunobata Kruger stop. Ayenyu apa ndo panoboha. Panoboha komana. Ndosaka kujigira hour reseka. Kana 1.5 hours kuchingodai. Panoboha. Kana une manyo unokaura, kana une manyo untongochapisa clash. Ni manyo untongochapisa clash kana une manyo ipo pepe ukadai. Kumira ukadai womira ukadai. Manyo apa inokubvisa umanda. Inokubvisa izvi unosvika zvakurwadza izvi. Usika uchigamina. Izvi unosvika zvakurwadza izvi. Traffic ndo paunenge kuzogaya kutega ndibude late. Traffic yapera yacho. Nokufamba usiku wacho because tatononoka zvatongoitika kudhara. Asi bamuni wakarwara here. Kame kamwana kanonzi Tanaka. Iwe wakarorwa here. Anzi ndasvika kumba zvako iwe. Ndiani? Tanaka. Mofu apa. Traffic ami. Traffic yaya. Tikati tozorora hedu kozvotodi. Hanzi wakarorwa here Tana. Aiwa Kela anetsu. Kela ndotobhakangana kuti ndinaye. Kungoti munhu asingade kusiyana neni. But ndotobhakangana kuti ndiri kufamba naKeli. Akati zizva anenge achingorine foni yake achingoita zvemagemu YouTube wamene zvichingoitwa kuseri ku. Bamnina vasikuenda neni manje vanosara. Bamnina vasikuenda neni manje Tanaka ndo pane problem. Bamnina vasikuenda neni vanogara mudhuze imomu. Saka vari kusara. Ndikona ndega unondaya navo. Bamnini ndongo vaijeka ndapinda muno mchete. Ndiperekedze kana chida kuenda chete. Because mufesi wangu. Tawisana. Bamnina vanogara mudhuze imomu saka vasikuenda. Tabudira mukikiri muBramfontein. Kwaindoda small house. Kwandipe yangu bamnini ina ndina kurogwa ndipe yenyu bamnini nawo. Ndipe username yawe pa Facebook.
Tadzisa anositara neinbox. Achauya kuinbox. Ndena ndogatanaka ndasaka ngachona chipopota kapaya. Kunosina ifamba baba mini ndachimboita pressure chero na 10 o'clock usiku taibva kuno. Ndangozati kana vanichandotorawo manje vari kusara ndikubaya ndoga. Handichaona here manje uripo pa life apa. But tinoda chete tikasangoti arida kudi. Arojena kiu. Manje pata me traffic vashe vanokuvhurira. Mumwe ngada namba. Either 2 hours, 2 hours, depending on speed, 2 hours to 2.5. And can get from the slow. So we take slow chako sika kuta matraka yaka. Kana 3 unodzirova. Aiwa pakareba pakareba bata kana wapedza zvakuno pakareba panofambika 2.5 hours 2.5 hours ndedze kana tichimhanya tisingafambi traffic isina kudai traffic yakadai so kana 3 hours torova. Andi manyi tanaka ndine mwana saka kuzomanya kuite totofamba zviri pore kumanya kwada uri wega wena kana une mwana mawani Mchavapindera ava zvakanakisa kunokumba kwedu mai pamundu tichienda tichidzoka vape ndo dzimwe roda totofamba nadzisi kwaroda sekuti anga chitanga rinda seta da kutora ijeka da upinda duzvira sire munhu hai taura hako idha taura hako ndatoita mistake chaindachunga tini ndosumuka ndodai ndarova pasi zvandanchifunga ndodai ndatosvika kudheni ndikandoda ndakusvika kudheni handa kuziva kuti tichazodhilei handiwaona ndosananchi handachitozvidza kuti ini by 5 ndendasvika kudheni 5-6 ndendasvika kumba handakutoziva kuti hapaka chichakachaya manje bhatri ndichatomborikata bhatri ndozorivhura futi ndotombokata life yacho ndozoivhura futi manje ndinogara papi handina kutoenda nawo mwenda nawo kuti mimuzodai soukoko haya ndikozodzoka palichai samuka rini kurasembe kuipa mutida vasembe kuzeti mungu uye zve paweekend kuzogocha tichauya zvedu wakuti rini kana tangoita free hatombotsika tangoita free chete saradi memchite pamunoenda kubhora pepa mungoti handeiuko tenda sandi kune magrounds ekumabhora ese timu rese ndiri mabhora toenda naro kari timu rangu rese ripana magezi karipo apo. Okay. As thank you very much, Bamini. God bless you. Never turn around new family. Your diaries, Baba, and Mano. Ayala kajifara as no di okutenda kukanaka zeshuku. Yeah, kukanaka zeshuku. Tenda kukanaka. Hakuna mna saba. Makupinda moto ya Bamini manje ali kutono kusia pamba penyu. Ininda kwenda kwangu kuma prazi.
ndinonzi ndaisa panhu pachipfeko ndinonzi SIS MELLY but musakangana kundifonera kana musakangana kundifonera yo hai kurara kuna zviti mugwedhe wangu wakundidedza uku apa ndiri 1 mazuva iri kuti moto yakucha tifane swap chizo mukomana yarekise handione mota inchanaka uda kuonei nhasi ndine iyi uda kuonei inga unodziziva 1 unoziva dzise dziri 4-1 naichanapa saka wakatondimirira kuti unoda mari yako wakatondimirira warepa here zviripi zviripi ichamwari iwewe kochiri pakaplastic rangu rakasanana last day pemari yangu urukwate hausi kukwata saka chiudza kasisirarudaiwa nditsvaga change mari haanayo change chindipa 20 rand nhasi krismas yako shaa munenda mari imi ndikufamba kundamburodini mune zvese zvakafanana nemoto aiwa next time andinonga ndikuti g musatya andikubata idzi mota yazara iri kuona mangwana twinkebe aiite manje unosati nemhaka yei yanga chitondinonesa wesi panyaya yemagiya mutraffic umu aiite manje kana uchiuya kure manje unoda automatic unongotsika woenda ijuserera kwevatiperime vanopenga ndatenga avari kutere ukujiazogai hapana handiti chedu zviripoka bo right through I pass right sasha right team ndokupata Thursday Friday chiuya mumira kuzvinhu zvenyu uku chimira kuzvinhu zvenyu uku alright chimira ipapo right saka ndakuenda nditika tobatsana pafoni handitika ndino 20 alright zvakanaka iyi mami ozondicheka ndasvika kujenere right time for you us to cruise isabhandesha takuda kucruisa isabhombonzonzo isabhande mimi ndoti yenda kugara kumberi ndoti yenda kugara kufront makambona mwana achigara kumberi here mimi guys ndoti yenda kugara kumberi kokuku aliwadi hanzvadzi yangu hanzi ndakafanana nasisi yako takuenda manje you don't want anything inini hangu I want ndoda kuti ndisavate murodhi maybe you must go and buy me play or Red Bull handiti kuenda tose mina ndi shamwari iwe aiwa sha nditofunga ndina Red Bull kana kuti play sha nditengere mari shamwari ndozovata murodhi ndozovata sha kana ndakudzigwa ndaendoga iti yangu daiso uya nobva vatapo Red Bull aidiwe ro I pass aiwa nditenge Red Bull Red Bull ndikadipe mari yacho ndipe background ndadipe mari yacho uda kunditengera zvese unokuti aibude zvirambidze panotengera pamwe nchikutengerawo imhosva aisi mhosva unotengera pamwe nchikutengerawo adori wangu pacheduka kuda chidrinkiwe yeah okay wakadhakwa naye unotenga 100 chocolate yeiko mutengere challenge bar nini usanditengera zvana mose zvandizvigoni izvezvi not dragon Red Bull kana play bamnini mfesi ari bo manje tanaka muna ari bo kana chida kutamba joni zvakanaka tamba nemafesi waya igroup remafesi bo manje protection yese pajoni unenge unayo because vanosikanwa pese pawaenda anoona ndoda titi pamabhazi ipai zvese
Izvi zvinongoenda guys, zvinongoenda mheno koko. Andona bo manje team irori. Bo manje ma followers epanapa. Mama. Huh? You know in the new mall, kids went walking around and steal beer, and the police must. Who told you? I saw the video. I think Shakira posted in his status. Oh. Kids were stealing beer and And they were doing what with beer? I don't know, they throw it in the floor and they're getting arrested with the police. I think when they went to Those kids are bad news. a lot of kids was running. Shakira took the video, I think, when you went there. Mama fear epa Joburg ayatana. Mama fear epa Joburg. Mama fear epa Joburg. But ndabadira manje ti honest manje. Unoza zvinoitika tanaka dzimwe nguva manje ndiri kwangu kuma price kana ndakabanyesa kudzvanyikana paipa ndakabatikana ndinovaisira mari imwe yakareba ndichitoti nditengerei imwe pamwe ndazimbabwe mundigire order dzekuzimbabwe dzakati ndopa list unoona avanotokuvigira nemari vari honest manje. No, track ravo iro track ravo riri kumasure muri kuona here track iro riri kumasure ndo track ravo iro rero That big one. ndo track ravo the big one ndo track ravo iro rero anmona saka pa honestness avari pamberi shemu eno nopa hauna kana kubva zvatakadzira nawo sanamboitirwa kana chikana kana ndinoita business kuZimbabwe ka I do business zvakasimba kuZimbabwe ko and what not saka ndiwo vanhu ndotoshava ndongobatisa iva zvinosvika zvakanaka. Tandaka ndokuwanepi kana wainda iwe unongotora hako maroro apa sindozokuwanepi tichi ashuga free anga kana shuga ka ewa asara uchitenga uwani baba mani mchineri bo tozodaro iri mwana wamai shinda pachedu golati hapana chaina mutengera muzukuru wangu maswiti chipamba ibo. Alright, po ndokubata pa time shapa ndichakucheka kuma 89 ko makadzoka ivi amfonelanga mufera but wena anti wena ulamanga bengiphethe angetilawo makhulu anti wena uteke imivele wena uhlale eJozi uyabuya nje uzothengisa manje sengiyahlangana nawe futhi lapha angithi manje hayi uyitsotsi wena ulamanga bhuti wami hayi socela amanga umuntu wakho okhadi kumina kudinga lo muntu wakho kumina kudinga so like ama plate like Mercedes la serious apha ama place ngizoza nawo kusasa manje uyawazi nje mina ngihlalila uphi umuntu wakho khona la muntu wakho umuntu wakho khona lapha la ngizomtshela ukuthi kade ukhona yeah ngikhona ukhona na umuntu wakho nangu mvelo namhlanje uphethe aphi angiphethe lawo makhulu namhlanje lawo ilawo makhulu uthengile lawa khipha lokho awuthenga amangaka wena afana nale mara fika la okay mina ngifuna ama plate ya ngizokunikeza mahala uzonikeza mala i3 ama plate ya amanye busiyathenga nini sasa uze kusasa ngizobe khona lapha na Thursday alright bese ngiphetile mamelo bese ngiphetile ngicleanile ngenze everything ngiright serious bese ngicleanile ngiphetile ngempilo upedile udlile vele useso udlile ivuka bathi yini lena yenze ukuthi indoda ivuke bathi yini bayibiza ukuthi nginika amanepe la udla amanepe so akwenze vele ukuthi ivuke vele yamlile 1 hour uzayiqeda vele umiyenza lo mfazi umbheka le phezulu umujikisa umbhekesele uyamudla uyadla udlamanga uyadla chomi yami ngumthandile ayikabuza umlomo manje uzofuna ukuthi naye yakuhle hayi noma ngayidiyami ngoba uzophakama mlilo uzenza 2 hours noma so wena hayi don't worry ngizokhuluma naye wena kumele uthengele into le yenze ukuthi uvuke uyiqede 1 hour anti vele ngeke umudabule vele njalo natural unjalo natural strong unamanga asibone ebrook wakho ukuthi kunjani ungathi mara ungathi sewumisile musikwenza kanjani lapha kwayi ma ukhuluma bathi misa saka somisile
So uyafuna sewuza manje nemfazi kwakhe lapha namusi. Nelizwe lakho yile la uzwakala ukuthi lo mfazi lo Eh. la uzwakala ukuthi lo mama. Hey, bathi no nizokulethela lo mfazi. Manje akasimba. Akasimba awuzomshanda vele uzomshanda uzomsebenza vele. Awuzomsebenza don't worry ngiza naye Thursday. Umsebenze kahle. Umfake indawo take phezulu. Umuntu ujikise yeah. Hayi ku right but wami sizobana Thursday. All right, bye bye. Sharp. Shakoma. Unga uthi misa nami. Ayo tena kama Diona she's that entertainment. So. Doctor wapasisha. Diona zviziva kuti ndenge nchingo Facebook ndeyekutamba nechingo nagigo anotozviziva tanaka vana pressure wesa music switch off the radio. We are still playing with the diaries. Tanaka Diona zviziva kuti ndenge nchijaiva kuti ndenge nchitamba iFacebook. Anozviziva kuti ndechitamba kazvandoita. He knows it very well. Manje so pana papanobhuwa panapa uone zviri kubuda uku zviri kubva uku pane mateksi anongomirawo zvavanoda unotopinda bhizi right takuinda baba wedu we kana ndivani baba ndiva miraku kwai uri kudiwa kwai ndakakudzira mushonga kwai ndanga ndamisa nababa ungotomisa zvichiwa baba ende vaiti baba ya azandiwi guys aiwa ndechitamba nevanhu ndiri munhu wevanhu kaini ndechitosekesa vanhu ipo paya ndiri munhu wevanhu musatora Facebook serious kuti vanotaura ndezvavanoita aiwa ndechitongozvifarigwa zvedu ko ndiri munhu wevanhu pandasvika ndofarigwa kaini baba handivazivi ndangoita shamwari yavo pandakasangana nave baba saka pandasvika ndofarigwa nevanhu kazhinji kacho because ndotaura zvinosetsa ndechitaura chiseka I can easily interact nevanhu andiona handisi munhu anoshora vanhu kutasira vanhu pasi kana saka pandangosvika so nyaya dziri kutaurwa ipapo ndotokwana dziri kutaurwa ipapo takutofamba nebhora anoona saka vanhu people vanongondifarirawo so chero pamabhazi vapapanikasva pamabhazi apa pahouse apa unonakigwa iwe unotofunga kuti ndiri renki mashawo ndikasvikapoka tichitaura dzeparenki ipapo dzeparenki ndizvo tichitaura ipapo utovachiseka kuti imimi muri boni location cheche ndotaura kuti aiwaka tipogoti tifite pano paunosvika fita ipapo ina ndisi musaladi kaini guys ndipo kanikikiri stroked. There's a straw that I put beside the door, on the side of the door. Handisi musaladi guys ini pandasvika ka ndinoita zviri kuitwa ipapo indakurira ndiri ghetto guys ndakurira kulocation saka handigonotasira munhu pasi anoona that's not me handigonotasira munhu pasi saka ndoseka nevanhu ndofara nevanhu people love that anoona asi munhu anenge asingandizivi ndianogona kufunga kuti asimaya asito richihure richihule simuzowa masvika kubuda kaunda kuti rinenge hure kana kuti raive hure utoseka ako kuti eish aumani zvino muchapedza rini muchasvika rini chingoti taive mahure izvi tokutangirwa tichifarai muchingoti mahure eikonda kurarari ipapa uri munhu wevanhu makambondiona kuti ndine musikana here guys ndine munhukadzi here pese pandofamba trafiki vakomana hazviri murodhunga zvana ndichitaya kwavoita izvi zvana ndichitaya kwavoita pate zvatoitika makambona ndifamba nevasikana here guys handigoni kufamba nevatamba nevasikana kwenguva yakareba ini totogwacheta hazviti handigoni ndotamba nevakomana olato totamba kusvika kure ene masikireti avakomana kona nini ndakavachengetera masikireti avo ivawa boys dzangu dzekuda jobheki vanabamirisa zvese zvavanoita ndinotozviziva zvangu ndini ndakachengeta masikireti avo ndine ndakachengeta sikireti anomaona zvimwe zvimagemu anotorohwa ndichiona zvangu nechitofanira kuseka that's me kuseke kunge unogona kuverenga zvanyogwa ivava eidoi
uchaenda kumberi kwangu china shuda kuti tishuke rini kuvafuti chakatouraura wechi tsinoteni mukwetiti uchidaka marobotsi bava wada chipfumbura ipo kwanyura kugaizu tirimo hedu mutraffic yeah, but you can cut the live so that I know you want to play with your phone. You don't want I'll use my electric. okay. Mama, what is it? You said what? Read. And you are going to school. You don't know how to read. Hey, do Mama. read. The bit from Meru. Guys, ndakuriza radio guys. Saka ndakudzima live, ndakuriza radio, saka ndakukata live, live tana kuti sina traffic kumberuko.